Mute. Sorry guys. Sorry admin. Sorry Tadzoka. Kuti twangu twanga chipopo cha comment section twaende pinga tudzoke dzokai. Try kuti twangu tukabve kuti twanga tichikomenta. Zvacho. Precious Masivanda. Hey. Ukati gandine ne ghost. Hesikari Precious Masivanda. Precious ka uzoda uchinakidza iwe. Hello. Kopure wainde zvizera Precious ndakupinda wana pure. Pure love you too pure. Love you too Precious. Akatireka ndine ne ghost. Pure vedwe haikona kudaro so. Right. Madzoka here guys, fambai aiwa ndakuvhurirai. Ndakuda kutanga kuplay a voice note guys and I'm going to start playing the voice note so that you hear the voice note. And yes Lulu, I know volume yadzuka guys. Kwaichibvisa hivi mukafenda aiwa chirega ndichingoshingirira kani. Chingashingirira. Right, makunzwa anditi aiwa ndisiri pa mute. Guys, ndichiri pa mute here. Ndichiri pa mute here guys. Ndichiri pa mute guys. Ndichiri pa mute here guys. Ndabo, alright. Saka takupinda paningikiri pa audio ish. Anditika makaterera. Hello. Magadi. Magadi. Tiripo ndaona message wenyu. Ko Zimbabwe. Muri mukoma ku Zimbabwe, alright. Amuna kutaura naye. Aiwa ndina. Alright. Pane nyaya yakaitika ndizi kuti mazosvika pa namba yangu sei kuti mapiwa namba nevamwe vanhu. Ya ndakatongofundawo navamwewo. Ungonditega kusvikawo papeji renyu ndokulaiva ndokuona live yamaita. Right. Saka ndo nyaya yacho iyoyi. Pane vanhu vakatorerwa mari vakati wandei navheko but vazowanda zvavo iyatoyo masales
munhu akanga angotanga kuuya nenyaya achiti ndakatorerwa mari ngeimwe kapo murume nemukadzi achiti ari kuvaitira mapepa ekuenda kuisland. Then ndokubva izvi zvamunoziva imi ndofanira muchiziva kuti anotora mari in person. Akaenda akanotora mari iya yaoga ikoko. Saka ndopo vakamuona, but this happened in June. Then achingova nyepera kusvika azovabloka ende anenge achishandisa mamwe mazita. But unoziva kuti munhu anenge wakaona kazhinji kacho hautadzi kuzoziva munhu wako. Saka paakazodzoka pasocial media apa ava vanhu vakangonoripota ndokubva vangosiyana nenyaya yacho because vanga vasiri kumuziva kuti tomuwanepi. Paakazobudikira ndofunga pasocial media manje vakunyatsomuona ndopo vakati uyu ndiye munhu wedu kauya aizvitafadza chimara takapa mari tiri kutsvaga kwapa kunzi luko zviri kufamba sei. Anomaona ndokubva vachiuya kwandiri nenyaya. Vauya kwandiri vakati SIS MELLY taona pane munhu atakadai ndobva vatobudisa nekesi namba yacho, but munhu uyu tazomuona adzoka ari kutotsvagwa achinzi leko. Ndikati mune chokwadi kusvika ndotorevesa. Anomaona ndo pavakataura vataura kudaro ini ndobva ndatobata luko vheko. Ndikati vheko kune vanhu panapa vari kuzviti chi vari kuti wakatora mari. Handiti kana zvaigona ndofunga live yamakaiona madini kuti utaurane navo zvinogona kuve zvinhu zvakare. Handiti zvipande zvakare zvinongobuda mukataurirana zvongopera then uita zvinhu zvako tanga ita zvinhu zvako chi on a clean slate since iko zvine zvako waviri pachi papublic. Akabheja akati handivazivi ngavaende kupolisi. Lawyer rangu randiadvisa kuti usataure nevanhu vakabigwa vese ngavaende kupolisi. Haana kutoziva kuti vanhu vakavhura kesi kudhara. Handi munoona. Saka vanhu maya zvechokwadi vave nemaaudio nechinyi, but munoziva kuti kuti panenge pachine doubt yekuti ndiye plus nemarambiro aita takabva toti hamuna here something imwe evidence isiri iyi audio rachasinganyatso vanhu takabva taanalyza audio tikati anenge asiri mubva nyaya yama vanhu vandotuka vanhu vaya mukadzi uya nemurume wake ndobva vangobatikanawo mubva vangoenda. Saka vazouya kuseri vakati saka SIS MELLY munobatsira vamwe muri kundidhauta tingatedza kuziva munhu watakapa neukuru hwedu mari yedu ndiye munhu watakapa mari yeducho. Saka vadaro paya indobva ndachiti arega tichitsvaga kuti tione kuti ndiye here sei. Ndokuchizotanga kuti titsvage kuti tisangane naye timuone mubva taitawo zvokuti tikuda mapepa. Antimaona vaita same style iyoyo. Same style yekuti hana paniswa mari hana chakati ndohuya akatanga achiti kune munhu atandatuma ndinouya kuzotora mari hana kuzoya akabva tiwe huya ndokupa pekupinda. Saka takabva tangoudza mukadzi kuti iwe chibata kana nyaya yakaripota chibata musiya ita kuti nyaya yako munoona kuti ndiye here munhu wauri kutsvaga kana asiriyo clearesta remunhu. Pakuinda munhu wedu munhu wedu yakabva piwa makodzi neallocation navheko kuti ndinogara kuno mushure mekunge tambopiwa imwe nhamba kuti nzi tangai maitigwa nevavava nemba endo kunoona kuti nderimwe socialite futi rinoti roitawo zvamapepa. Zvakabva zvatishamisa kuti ko chiri kumbofamba seiko panapa chichiri kumboitika. Animaona ndokubva tada kunyatsokuona kupesera kuti zviri kusvika tikatobhadhara mari iyoyo yakanga ichinzi iri kudiwa. Akazoenda nekuyakuya kumba kwavheko kwacho kwangapiwa location nemapurisa semunhu angapiwa kodhi yekunopinda pagedhi ndokubata wakaitwa vheko. Saka vheko abatwa kudaro ariko kupolice station kumidrand uko Kempton police station sorry ari Kempton police station. Saka ari Kempton police station ndokutanga paita avazivi but akazoti anovaziva ndobva kuti anoda kutaura navo kuti akwanise kudzoredzana navo mari yacho. Saka sezvinoise nyaya yakanga yabuda pasocial media vanhu vanzwa vaona kuti ari kuKempton police station plus video ndokusvika kwapera abuda. Vamwe vaya vakanga vakatotorerwawo mari vakabva vadini vamuona vachitomutsvagawo ndokubva vachiindawo kupolisi. Nokwa kune mavictims hanzi 6 anga ari police station ikoko but vanga vakaripota kesi mavictims 6 vakatorerwa mari 6 but manje vanga vakaripota kudhara before nyaya yese yaitika E2 ndo hanzi even nezuro ndo vaiinsista kuti ndoda kutaura navo. Saka pekutanga pengati ndine 15,000 iri muaccount then ndotaura kuti mwendo wapasei. Saka nezuro manje shamwari dzakaithingi dzakasenda mhene certain lawyer muZimbabwe lawyer akangosvikawoko hanimaona. Saka ndopanga kuti hanzi ndine office ndine 100,000 muoffice ndinokwanisa hanzi 50 here ndinokwanisa kupa vanhu ivavo vacho varipo ivavo mari dzachona hanzi nefortuna nechiamheno zvaangangotaurawo. But now tikuti aga-acte because pane nyaya yeDiamond immigration yake muimi muri hama yake bhudhi yake munoziva mazvinhu zvake zvaanongoita zvinhu zvakana haana kana mapepa kana chii inyaya yakazvimirira hombe kudarika dzevanhu ava.
saka zvanga zvakanaka kuti dei zvanga zvagona kuti ataugwe naye anti asettle vanhu ava anti munoona asettle angutaurana navo oita agreement navo chirakataura ndokupai mbijana mbijana achivadzosera mari obuda zvake because zvisina kunaka zvechokwadi kuti vanhu vasungisane anti munoona chokwadi hazvina kunaka exactly makambani acho haina mapepa apa manje passport yacho yoyo kwakuzonotariswa manje hatorinawo kana mapepa acho ogara musouth africa vheko wacho anongori nemazuva madays saka mukuona kuti zvinhu zvacho amen kwemini hamukwanisi kuuya kuzomuona nditori kuzimbabwe kumushateko munoziva zvinhu zvacho muri kumberengwa exactly munoziva vanhu saka baba vamachembere ndivatonditi mbunzo hapana munhu ari kutomboziva ende zvemakambani isati sanhu ari well namasocial media tisingatombozivi zvese zvikuitika saka zvemakambani hamutozita nemakambani hatizivi tongoziva kuti anosponsa vaimbi chete ndozvatongoziva ndepekuka ende vana vanongotiparirawo munoziva ende mwana mudiki mbosai masters tichinda mberi isai masters yakareba voice note isai masters guys chimbokandai masters skanga live kwaitiko kusotaura defin yatove yechi2 live iyi yatove yechi2 imbomira zvakakuti manyira hatisi madofose mika defi we are not dumb people like you guys chimbo isai masters tikontinue isai masters isai masters isai masters isai masters guys hey vanongotukira mahara kada guys hazviti kandai masters guys kandai masters hanzi cooked audio Kelvin zvaunoita unge fesi yakati ngwareiwa utonga kwangwara ati ndivo vatiri kutaura vanga vachitaura vati vaisa nhamba here mugroup kuti vanhu ari kuda kutaura neni saka tayagozoita cooked papi chakutaridza patakataura uright kunyatsogutsikana nenhamba dzacho kana zviti cooked zvaundongo munhu akati ngwareiwa chikandai zvenai masters kandai kutiwa masters 700 tinde mberi chingotiwa tinde mberi let's scandalize guys icho thank you chino 20 stars icho thank you 20 stars guys chikandai zvemasters nai mumwe muchingodira masters ndiuya panapa tokugwahondo dzenyu kuita kumira nemi hamukandi masters kwaitoza izvo zvakwauri for you to figure out Kelly just go in as inga mamuzo chato kwanzi kune vakatsvaga hama dzangu kune vakati anyeba because hama dzake ndo dzakatsvaga kana wateerera audio ichitanga saka tiri kunyepa papi bomira nyaya inde kumberi asati wawa anything so far watotanga kumaya isa masters up ndikurumidze kunzwa thank you Judy 50 stars thank you hanai ungati kwai how cooked when the brother is in the group what was the cooked voice note ndimwe unongona zvinhu zvachonaka hazvakoma kandai guys masters masters mo naivedu munoda kuudzwa mchichena iyi mubvunze ima hamuna kuwachitwa kune vanhu vakaenda kuhama dzangu hamuna kumuwa achitaura azokuconfuse ipapo hama ndo dzakauya mamboti odhasati rapera atomhanya odhasati atomboenda kana kupiriri ndofunga pa 2 amene maseconds magana saka atomboenda epi matomhanya saka chitopeka budha vatitori navo vari mugroup ndo vaunza nhamba izvozvi yanzi vari kuda kuti vataure nemavictims mugroup imi moti kwanzi do you verify saka budha vaya nenhamba iyi vainonga pasi pemuti vari kuinonga pasi pemuti thank you Neandra stars right guys ndembere muchita muchiskangalaisa guys thank you Lucinda 250 stars thank you muchiskangalaisa guys andikandei muningina wangu ndakatomusira ka ini zvizvi zvamutetezvoita akatati 2067 saka imi pamunenge muchiona achiuya kumusha paya akatakura zvinhu kana achikuvakira imi muchiti mari kubva kuvaimbi nyaya inoitika ndeyekuti izvozvo semunhu anenge achiita zvesocial media zvakawanda kunonga asina akatoona izvi
but social media anotanga kusvita kudhara zvokuti azobuda paspotlight apa. Paspotlight akangobudawo mushure mekungaita zvinhu zvakanaka chokwadi. Pane vamwe vanawo vakangobatsigwawo vakangoonekwawo pasocial media apa muzanyesha dzamwe kana dzangokutsvakawo dzakuwana. Vana ava vaingobuda chimwetawo masikiti avo vanhu ndokuvaona. Vanhu vavaona vakati vana ava vari riu regai tibatsire vana ava. Ndobva tisaida ngobatsira vana ava vanhu. Andimoona ndobva ngobatsirawo zvavo vana ava. Saka vanhu came together chokwadi chavo. Hatina mapepa hatina chi. Vhiko akabuda chindoda kuenda kunovaitisa mapasipoti kupi kuZimbabwe. Akavatora zveshuwa ndo vanhu pavakatinga kutomufarira nekumuona. Andimoona kuti abude paspotlight manje apa. Vanhu vakatanga kuti vanhu vana vaya kusimudzigwa zvechokwadi pakabva paita mukana yakawanda yakavhurika kuvana ava. Saka kubuda kwake toni vana vachingani vatoresa mapasipoti kuHarare uko. Vanhu vakabva vatanga kutongomufarirawo nekutongomufollowa kuti aita zvakanaka munoziva. Vanhu vakati vana mapainotesa akanotiswa mapasipoti zvechokwadi. Handimoona vakatodzoka vana mapasipoti avo. Handimoona but imi munoziva maoparitira zvinoita muri munhu mukuru 30 years amusiri mwana mudiki kuti unobvisako mari kunotisa mapasipoti ava maybe akabvisa $500 kuti vate mapasipoti but nemari dzavamwe vanhu. Of which that is not right. That is not right. But support zvokutoti ipapa pandina access kutaura naye ndandida kuona access kuti nditataura andiudzira nane mari kune dzimwe mari topa vanhu mari dzavo. Thank you. Kuti pasave nezvinoti zvinhu zvakadai minyama yakadai chero inobata kana imi chaiko. Hani munona muri vanhu vamwe chete. Mazvionaka. Exactly. Mazvionaka. Muri vanhu vamwe chete. Zvokuti sezvokutoti anoita vaimbi hatizvizivi toziva achiita zvekugadzirira vanhu mapepa ofuchi fraud hombe kuti unogadzira mapepa iwo uri munyika. Ndakatomubvunza ndikatsaka iwewe uri kuitira vanhu mapepa ekuenda naCanada iwe. Handika uchitonoita mapepa naCanada Island iwewe haudi kubuda kunze kwenyika. Akati ndakatobva kunze kwenyika kudhara ini ndakatoita mari yakasviba ndikaita maproperties. Ane maproperty here naye hanzvadzi yangu. Tina property yatataziva kuno kwakabva kuno kuDecember last year kumusha patati naye December na January akatouya nemotikari akauya nemotikari yake ane motikari yake hauzozivi ndeyake kana anga ane mota anga anayo kombi ndo yakauya nayo achitodriver ari one but namaplace emuZimbabwe. But imi munoziva kuti anogara kuSouth Africa. Tosati anogara kuSouth Africa angambori bhozi andimoziva kuti akaenda kuti soja achienda paBedbridge nobva asiye. Very good hanzvadzi. Pamuri kutaura nyaya yeBedbridge it makes sense manje. Munoziva kuti nemhaka yei. Musazondiposta ka ndiri kutaura. Aiwa ako imimi ndikokuposta isei. Nditorivo relative wekushaya kuda kuti tibatsire hama. Mhosva dzinoparwa. Ndizvozvo. Zvese zvekuti ari musoja anambozvitaura izvi. Kubataiwo kudai so kutotsvakawo kuti tingabatsirika sei ndizvozvo. Mwana mudiki uyo wangopindawo matambudziko. Aiwa mwana mudiki. Saka pakasiya ndo pakata kugara kuSouth Africa. Saka game resakaridza kuBedbridge. Game akaridza kuBedbridge because onai pavanhu vakatorerwa mara. Andi muri kuona kune manhamba anamboposta it's a recording I did not post him. Andimoona ndiye kuBedbridge. I did not post him. It's a recording that I'm playing. Kwai ndo vakadzi vari kuBedbridge but vanhu vozofonekwa vachibvunza vakadzi vaya voti hatimuzivi. Ndapesanisani naichera ndapesanisani. So it makes sense vamukutaura. Ndapesanisani. Andina kuvaposta because ndinavo ndaitaura navo nevideo call andina kuvaposta ndinawo mapictures avo. I didn't post it. Hello? Guys,
brother ava ndinavo mumagroups anditika ndinavo kugrupu rewhatsapp anditi budi ava ndinavo kugrupu rewhatsapp ndokwandinavo ndakavaisa mugrupu rewhatsapp imomo mavari matiri kutaura izvozvi right now ndataura kuti ndiri palive handiti vanhu vese vari mugrupu ndavaudza kuti ndiri kulive vari kuzviziva kuti ndiri palive handi vaposta manje vaisa message mugrupu saka ndazviona handichaplay audio. I'm not going to go ahead neaudio because munonyanya kuziva sterek saka tichaende mberi neaudio tochigumira ipapo because ndinavo mugrupu ndichiuya panina toti kune vanhu vese handei kulive anditika handei kulive tikauya kulive kunoko saka tapinda mulive munomu makuti zvekwadzi muri kuplaya audio musaplay audio because you guys you are biased, very biased. Havasi kuziva here kuti ndiri palive havasi zati ndiri palive here havasi kuziva handina kuvaposta. I didn't post him. I'm playing the audio. Handina munhu ndakatsvaga vakanditsvaga saka mazvafa zvakalodha handichaplay audio because munoziva stereki handitokanganisa ukama hwevanhu saka audio takaenda ina handicha kwaiko ini simunonzimaka ndiani akabigwa lindiwe ndipo 1 uya ne1 chat 1 bring 1 not 2 1 bring him or hey bring him saka tichaite guys we are not playing the audio anymore. We are not playing the audio. I want to play audio. Acha play audio. Vanhu ngavachingobigwa avo. Tukuzama kuti muwisise antika nyaya iyi yese sezvairi because mune a lot. Hello. Hello. Ndine number yeku-South Africa iri kundifonera 5 times. Thank you Kamuchacha guys ne 10,000 stars. Thank you Kamuchacha ne 10,000 stars. Thank you Kamuchacha. Thank you Angie. Thank you. So guys, you people, you are anchazivi ndoti kudima zimabwe ndoshaza audio utichi anchazivi. I'm not going to play the audio anymore because you know too much. Antika, you know too much. Still kune vanhu vakatorwa mari vakawanda vari kuchema. You are not even sympathizing with these people. And Mona, you are not even sympathizing with these people. Tudazama kuonesa ikuti ndozviripo even the relatives ataura nyaya dzehama dzake mazviwa. Anditi mazviwa nyaya dzehama dzake. I have the brother in the group. Apana kana 1 hour 30 minutes ago vatoisa audio kuti vakaisa number yavaisa mugroup vakati ndapiwa ndataura nemukomana aiti mese mumubate panumber ishi. Tikatowirana pano kuti mugroup umu akavabata, you never hear me talking about this story again. Vachasolva kuseri. Anditika zvinove zvatiri kufaitira kuti zviitike kuvanhu. So amudi chokwadi munoda kuramba muchinyeperwa because munonanzva kumashure kwembinga dzamunenge muchiti mbinga dzenyu. Antimaona munonanzva mukafarira munhu, you are too blinded. Even akanzi afa auraya munhu munototi aiwa ndiye aurawa even ari mupenyu. Aiwa ndiye aurawa asiri auraya. Saka kubva nhasi guys, after nyaya yevanhu ava I want to make it clear mese makateerera because you annoy me. Sometimes you annoy us. So
audio anchaenderera mberi pamawa ipapo ndipapo andika yakareba ndakudza ngati yakarebesa andika but zvavharana. So zvatakuita panapa kubva nhasi handiti muri kumirira kuti mbavha ngadzibe handitika after nyaya ye 23 victims idzi dziri mugurupu handika vheko dzaati ngavauye nditaure navo handitika ataure navo isitikatipinda mugurupu taure nevanhu handika kana vataura navapedza usafi wakoya nenyaya yako yekuti wakabigwa kwandiri. Let's make it clear. Toda kutaurana tiwirirane pano. Don't bring your story to me yekuti wakabirwa. Chingobirwa muchienda guys. Chingobirwa yewo muchingoenda. Nokuti ndo game racho riripo. Anti ndizvo zvamuri kuda kuti vanhu vabigwa anti muruda kubirwa anti chingobirwa muchienda. Don't come muchitanzi takabirwa. Tibatsireiwo. Starting from today guys, I'm making this declaration here when all of you are listening. Anditika anchatodi kingship tatomira chingobigwa muchienda taibatsirawo vanhu vakawanda pano pakadikaziwa mari dzakawanda guys kune vanofollowa pano kwanzi mukutu kwene kana ndichivapa humbo uzere wanatisina mboburitsa anato weaudio yandina yakareba handitika ine zvakawanda zvikanzi muri kuplaya audio yoyo munogusanisa hama musadai neliya wadaro wani wadaro newe neriya munhu wepano kungurusha ukati hazviiti kuti muplay audio saka it's a mind game. It's not a mind game. Patience ndatoguma because onai andina chandinowana anditika apa ndechitukumira nevamwe vedu anditi ndechitukumira nevamwe vedu pana papakadikaziwa mari dzakawandisa tichienda kuneva ipapa tatine yanezuro yakauya ya minister Guveya vaya yakauya ne this guy nezuro nasi ndikatosira nchifambira andika vakatonditi minister Guveya vaya ndataura naye ndikati mataura ndine chats and everything here mataura naye here zvikanzi ndataura ndikabvunza mukoma naye mataugwa nehere zvikanzi ndataugwa neni handiti ndikati mupei mari yake yakakwana minister Guveya vakatonditi handiti ndoda kuti ndimupe mari yake kana ndamupa mari yake handika because munhu uyauya kuplatform kwenyu handiti kana ndamupa mari yake ndinozokumbirawo kuti ndidzoke handika tichitaurirana kuti mumakete business rangu iroro ndobva ndavati tangai mapa uyu mari yake kana mangomupa mari yake mozodzoka totaurirana ndopatanga tiri asi kwazoiswa post but post yandapiwa inini yaiswa kwapamera tamira haina kunyogwa zvakaipa but shona inonetsa vanhu handimona vanhu vazotwista zvakanyogwa ipapo handimona vazotwista aiwa ndakutorega Agnes ipapo utori right ndatozofunga yazenge yatwistwa mirai let me go to that. Where is that thing? Where is the thing? Medutarzim. Right. Chado we am group medu in each. Chaposta kwa Pamela each. Murukuchona ndichi. Chaposta kwa Pamela each. Right. Chanzi, hey Pamela, my husband paid the total of 45k to praise Guveya. Achida visa ku Australia. Asi hapana chakabuda. Kana service wani zvayo yakaita. Akafonerwa hadairi zvachose. Takambomuendesa kwa SIS MELLY asi ari kungotsika. Handiti zvino vanhu vouya kwa SIS MELLY muri kutsika nyaya. Yakazonyogwa zviri clear. Takamuendesa kwa SIS MELLY asi ari kungotsika. Akange ati achabhadhara after 90 days excluding weekends. Uyanenge mukadzi ushu azoendisawo kwa Pamela. Inini I'm talking to the husband. Ndikutaura nemurume wacho. Animaona. So uyanga yotozo twistwa. Hanzi makamudza yoto ya recording. Kana ndisina kumudza kuti ndo ya recording so wanga uchida kudi. Wanga uchida kuita sei? What did you want to do? What did you want to do? What did you want to do?
vanobhowa anabheo. Saka it's okay, ini voice note handichatoplayy, ndatopedza nazvo. Ende idzo nyaya dzokuti vanhu vanenge vauya apa, handimaona vachiti kwanzi nyaya dzedu hatichatodi kudziita. Iko zvine zvigaizi ndauta declaration kuseri kwakazara kuora kubva pakatanga nyaya idzi kuzara kuora kudai nevanhu vakabikwa. Tati kutoita 1-1 tichifamba tichienda tichibatsira nawo. Ava vemari yegospel ino ava vapo vaindisa kwa Pamela vanga vazari kupiwa mari yavo in full. Handichazoziva angu after today kuti ndasende gwachunichi zvichazofamba sei. Maybe regaiti mbonzwa hanzi pai audio azvichatoiti zveaudio zvatobva zvikandoita mina nditombofondera baba vaye because anenge mukadzi aendesa. Inini I was dealing with the husband, ndona achidhila naye. Achihera hello brother, tanochinja sonya muri sei? Ndiri nani zvangu. Mazodini Guvea after tataura paya? Ya ndataura naye saka akataura kuti ari kuda proof yepayment yandakaita nemukuru. Akazofona ake manheru anaye ndikamudza kuti handaishayiwa because handina kuita neaccount yangu inini. Ndakatoketerwa kudhara nevamwe vanga vane maaccounts. Saka havasisinawo marekodzi iwawo. Saka mazo azoti chii? Ya patozobuda imwe post ya pane kuna madam. I thought as much. Panzi murume wangu I thought as much kuti mukadzonyanza post. Yazenge yotoshandudzwa kapost iya. Yakunzi asanyora vana nyora zvakaipa madam venyu. But vanhu ndo vanga vasina nyatsoverenga vanga kuti kwai kwasisi meli yakatsikwa kati ndosura ndichitaura nemunhu nhasi wani ndosura ndichitaura wani. Anzi aiwa mukadzi anyora zvakaipa anyora zvakanaka kuti takaendesa kunyaya kwasisi meli but uyu munhu ari kungotsika. Handiti saka vanhu vanga vahwa sokuti meli ari kungotsika ndo yanga yakufamba kunzi vari kutsika nyaya yaGuvea. Ndikati aiwa nyaya yako yazuro ndasura ndichitaura navo vose vanhu ava vari true. Saka vakatonzi vari kupuwa mari yavo. Saka ndikatoti vape mari yacho yakakwana. Saka zvokuhotsikwa zvabvepi? But ndatozoona kuti no sezviyanzi murume wangu ndatozoona kuti yabva kuna madam venyu. Saka apa angaotaura kuti manje that post iyoyoka inogona kuita ruin his business. My clients angaifanira kubhadhara mari to pay me haazokwanisi kunge achiita saizvozvo oshawo kuti anogona kuzviitwawo the same thing. Saka zvikanzi pakutoda image building because of that post. Adaro kwandiri nhasi azvitaura futi kwandiri izvozvo nhasi kuti saka ndandizokumbira kuti ndidzoke kupage kwenyu tozotaurana kana ndapa munhu mari yake. Ndikati ukada kupa mari yake yakakwana I am open for business. Unozodzoka totaura nchida hangu kuti mutange mapiwa yenyu mari yenyu tozotaura. So I'm not sure kuti achati because ndo yanga achitaura kuti no this post haina kumira zvakanaka because yakutoita viral. Nende yaita viral zveshuwa. Because inatosvika kwandiri ichazokutonzi Sisi Meli vari kutsika nyaya yaGuvea. Ini ndati ndazoiverenga ndikati ndofunga understanding manyorwa yaitwa yanyorwa zvisina kunyatso vana vanaunzwisisa. Ko mukaenda kumukuru hamunowana here matransactions aya? Kumukuru manje anenge asiri maaccounts angu they might not. Munhu akakuitirai iyeye ngakuendereka kumukuru anotora. Ya umwe atori kuSwitzerland ndatoedza kumbata but foni yake haichaita. Then ndaishandisa vanhu 2. Then umwe haana kuuya kubasa nhasi ndapedza kumufonera ndikatomupa mameseji akauya kubasa mangwana ndichataura naye kana achinawo kana ari yandakaita naye. Kana ndakaita nawo yakaenda kuSwitzerland hapana handingaiwana. But still akukuzivai the fact yekuti akauya akakonfirma nezero knows you. And saka anofangoita ake the right thing. He must just do the right thing and give you back the money. And futika aiti ndikabhadhara kamari oita zvanenge achiti zvitwe nemari yandabhadhara iyoyo like iyoyo mukuru it was for bank statement and bank account. Saka akataura kuti takatoita bank account nestatement yacho. So kana akaita bank account nestatement which means vandakatumira mari vakareceiva mari yacho. So panotori neumboho kuti mari yakatobhadharwa.
is only a proof a document isipo chete. But kuda kuti kuita kwavakaita account bank statement means they had received that money. Even though ndisina kuona hangu. No, but ana kuramba zvake, ana kuramba ndine zuru. Panapa ana kuramba kuti inini andina kugamya akatotaura tanokuziva saka best inini kwandiri tichitaura atotaura wakati asi pachada kuti pa image cleaning because pakashandiswa platform yenyu and the platform yenyu inoonekwa vanhu vakawanda. Saka after ndikati kana mapa mari yavo anditi tinozongotaura kuti aiwa tauya navo panapa kutaura business ravo nenyaya yekuti chi mari yavo munhu akanga auya yakadi yakabhadharwa. Yes. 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 Tataura ipapo ndatataura kuti neniwo kuti ndigone kuti ndibasire ndikwanisa kundirira mberi handitika sekurondedzana kwamakaita anofanira kukupai mari yenyu handika anofanira kukupai mari yenyu ipapa yakakwana ndokuti tikwanise kuchenurawo muindira mberi yenyu oindirawo mberiwo zvakanaka nebusiness rake. Ndo zvacho zvandandichitaura naye izvozvo kuti ngasatora kupei mari yenyu handiti kuti tigone kuya tichenurawo pano. Tinomuchenesa. It's not a problem. Aiwa, pakanaka. Just waiting from him. Yeah. Okay, pakanaka zvadzi yangu. Next time nyaya dzakadai guys ani munoona kungobatsira nozati meje vanenge vari paside penyu papa munavo handiti. Aiwa handinawo izvo. Munavo vari kubasa. Handinawo. Nyaya dzinenge dzakaita seidzi guys kana dzichinge dzichibatwa kudai kuendesa kune mamwe maplatform kwakanaka. But kana pana arrangement inenge ichida kuitwa yemari chirega kumhanya kuendesa kuti kudai dai nokuti munoona zvinoitika zvizvo zvakadai izvi zvinozobvaitika umwe munhu anobva ati watondiisa kuti ndikanganisika ndichatobhadhari inogona kunyura mari handiti munoona. Next time mirai isolviwe ipere then ndizvozvo chaizvo. No, you are right. Atomuudza kuti ungada usina kuengage another people tokutaura nyaya yeyo kuna SIS MELLY so kubata vamwe vanhu chimbomira. Saka tarota ano zvinoita kuti adini atobhadhara mari yacho ndikati aiwa ungada usina kudaro. Ndizvozvo. But ano but zvatoitikawo ndikaitigwa kuti mangwana vanoti chii. No, it's okay. All right. No, thank you very much. Thank you so much. All right, thank you. All right. Right guys, saka inini hangu guys rekai zvangu ndinde unota ndinde zvangu kuno. Okay. Pane ndakandigwa chifuta. Zvacho. Okay, ndiwo minister Guvheya vari kusenda proof yemachatsi ava vanga vachita nemunhu neavava. Anoona. So right guys, inda kutoinda madam akuti nene kukumba kwawo. Inda kuinda guys, ndatodeclare pano vanhu vari kubigwa vari kuenda kune nyaya dzemavisa idzi muchinobhadhara mari dzemavisa. Indai kuna vheko mashua munobhadhara muitigwe mavisa ikoko musauye pano. Musachauya pano nenyaya dzenyu. Wozi amudi tine takatozvipira tatocreate ma-enemies ekutoti patine chifamba South Africa ndofanira kutofamba ndakaisa banga paside apa pegaro apa pekuti kana zvauya ndaenda kuSA papa zvatodai totongochekana takainda ndo patatosvika andimaona nekuda kwenyu tinenge chiti muri kumbira mimi ndimi nenge muri kubirwa muri kumatorwa futi mari tozama kuita justice ati timu renyu vamwe venyu ivavo ndo vanoya voti izvi hazviiti musaite. Saka kubva nhasi tongo pakaipa handichaziviwo but I think panzi wigi ndeyehondo saka ndato ameno guys ikoko takaenda yes Lucy I think takutofa otinda ipapo ngotiko zvino ameno ingo anti padiaries madiaries chimbokwirai guys watine 30 minutes 1 hour chimbokwirai mundu zoti muri kufungeni zvenyaya idzi. You don't appreciate the good work that we do for you. Andika, you don't appreciate no dara vadara. They don't appreciate what we do for them. Ungo shunzu mukwanei mukuzodei apani chane ndichiwana but iwo ningo wana zvinhu zvako kana wawanawo kana usinawo ndiwo ningo wauya inapana ndombo chakati yani nyaya dzako anditi kana wawana kune vanowana vari kudzoserwa kune vanenge vanozongo mokuti vanongo shawa zvachose anomaona but anenge achiona at least adini tazama
Animazviona. Saka right now as it is guys, toti vanhu veko nevanhu vake vahwina. Handichatoplay voice note. Tototi vahwina. Tototi vahwina. Munomudza fekoti namai vaya vekushata. Mazimbabwe zaakumiririra wena. Kwanzi continue. Mutonomudza guys apela nditsara pa live ka anenge achitozvinzwa obvious. Kuti mai vaya vati continue. Asi ndikazongofuma munhu ndakadza kwandogona kuzodzoka hangu tichingo continue. Hanimona. Asi zvaiko zvino ndikuti aiwa ngachi continue because people they don't appreciate. Ndatobe nawo yesichipo my enemies are nditori nawo kana nenda South Africa nditofamba nditori equipped. Nditofamba ndiri equipped. When I go to SA I'll be very much equipped in case of anything chatanga. Oh, Garnet the rocker girl ava to take out mbinga yavo. Ava to take mbinga yavo kuti kwai uyai zvapera kuchina free like a bird. Fonai madiaries kana kuti edai mutaure pfungwa dzenyu. Mese vekwa veko nevanhu vari pano vemadiaries fonai mutaure pfungwa dzenyu. Fonai. Kwanzi haina ndichandigwineso solidity. Ndatogumbuka timu rangu randaona chinyora apa. Vananyora apa vasi vanhu vekure, vanhu vepano padiaries. Ndo vandatogumbukira. Handinatombogumbukira vanhu vekwa veko because vekwa veko tatitoseka zvangu vachinyora apa. Ndatogumbukira timu rangu rediaries ranyora apa. Kwai maybe mashandisirwa mushonga. Maybe who knows? Pane vanhu vauya parikaitioni. Izo. Itimu veko izo. Zvavo. Alright, Tichimira. Vanhu vepano vana mudhini weVelisas vakutotaurawo zvavanofunga. Hi dear. Hello. Ipo vandiri busy kuti achati vanhu vari kutoya chichikuitika inenge foni yangu amene. Mwakutoya kwachiti hanzi SIS MELLY ndakabigwa. Kutonyora message iri kuita pop up pamusoro apa. SIS MELLY ndakabigwa ndichitaura kuti achichaiti. Handisi muhari ini guys. Muona soti ndopinda muhari. Handisi muhari. Hari yandanditori chaiyoka. Ndeye kwaSquag. Ndazobuda nhasi. Hello. Dadirai. Yes, SIS MELLY. Yes, uri sei? Ndiripo kuri sei koko? Mushe uri right here. Ndiripo. Saka does it mean kuti uyu kungobvunzawo zvangu? Handina side I'm not wekwavheko. I'm not anyone. Panyaya idzi ndiri mudiaries akakwana but ndoda kungobvunza kuti saka are we saying kuti ma-investigations aitwa since Friday kusvika iko zvino aonekwa asina mhosva here kana kuti pane chimwe chikiribidi chinenge chaitika? Inini ndokwanisa kupai anza yakazara mangwana. Ndanzwa kune vakaenda police station kapu yabhako. Okay. As it is right now handichatodi kunzwa futi nezvazvo. Inini hangu handichatodi. But SIS MELLY matichifoneka tibvunzeka kuti zviri kufamba sei? Ndikupinda pindura saniti. Wachida anza kuti pane zvafamba sei iko kwanti kuti abata kuti adini. Ndikati ansa chaichai inokwanisa kubva kuvanhu vanenge vaenda kumanga because nhasi havana kuenda. Sekutaura kwavaita pana. Alright. Ndada kubvunza kuti ivo mavictims achona vakabirwa vachona what are they saying? Vane zvavari kutaurawo here about it kana kuti vakangonyarara nezvazvo? Tavaedha vambovona vanhu vamusati mauya. Oh yeah, maybe saka ndanono. Vauya vakatotaurawo pano mavictims. Handitika muno muSA. Saka ndati mangwana vanzi vakuenda police station mangwana ndopatengetana neanza. Okay, alright. Iripo. Alright, iripo. Okay, thank you. Alright, sharp. Ndido neze SIS MELLY. Zvako nogona dona zveini. Alright. Hi Carol. Hi SIS MELLY Murisa. Ndiriitika njani? Ndiripo SIS MELLY vanhu havasi serious nekufambira futi nyaya idzi dzavheko. Manzwa mukadzi weya anga ari couple ati mambotaura mukati pane vanhu 6 vakaenda anti kune Saturday kupolice station. Iye yega ndiye yega ari kungofambira nyaya iyoyo since that time. Vamwe vese ava vari kuita sei nazvo havasi serious futi nekuda mari dzavo.
ende plus futi vanhu vari kukomenda mucomment section vachitaura zvisina nebasa rese. Siyanai navo, dzokerai munogara nemurume wenyu nevana venyu muzvidyire dhina yenyu muenjoy. Vanhu havasi Handitika. serious, regai varambe vachingobirwa. Okay. Nonsense. Thank you very much, Carola. Thank you very much. One, hands smelly, sienna in a show, vanhu vangoita before. Indai munokwisa makumbo aFather Diaries, muchina zvenyu dinner, mune murume wenyu. Handitika. I hope madhiaries angachinyora mucomment section umu avazombofi vakazouyawo kuseri vachiti sisi mendaita problem yekuti tabirwa kana takoniwa mari toda kuti timbozamawo kuti idzoke. I hope so because I saw quite a vakatoti a number yanyora time and play a voice note. That's when I stopped. Time and play a voice note vepano kwete vekunze ndo vataura ndosaka ndastopa. Dei vanga vari vanhu vavhiko ndinogona kunzwa kuti vanhu vavheko handimona tikunzwisa obvious kurwira side rabosi vavo but for vepano nezvavanoziva zvatinoita panapa kuti panapa ndepe justice ndabatikana but it's fine. Hai mufana wangu mushe kanjani? Mushe. Well, ini ndiri kufunga kuti izvoni audio yabrother iyoka. Hold on timbonzwa kuti atanga kupinda Audio yabrother iyo pavakangotaura kuti pavakangoratidza kuti he doesn't know anything about Veko zvaari kuita kuSouth Africa, then I feel kuti izvoni the rest zvamuchazotaura navo it's no longer batoda. Hello tisiwangu makadiku. ndiripo makadi yenyu. Hey, sorry zvendinga pakati nyaya yacho ndachida kuyatozwa kuti zvirikufambiswa sei mukomana yake iye kune hamusi ndaona makanzi victim number 61 hamusi mugurupu. zvichida kuzwa kuti nyaya yake yatotongwa yakapera here kana kuti zviri kufamba sei. Inini ndokwanisa kukupai ansa yakazara mangwana. Remember tianga iri holy weekend kai ansa yakazara mangwana ndiye ndokwanisa kupai but inini ansa munokwanisa kutozoiwana mugroup imomo mangwana. Makano reporter here handina unoripota zvangu because zviro zvindiri kunozokumotobezeekeiko saka kana muri semusina kuripota yakafa yakalodha hapana ichamunowana hanzvadzi hamuna kuripota sho muri kuexpecta kuti zvifambe sei. Zvinoita here ndovhura kesi kunoku ndo zvinhu zvandachida kunyatsokuzivisisa kuti zvinoitawo here andivhure kesi mosva irovi dai munovhura kesi kana muchida kuvhura kesi monkomeka shoti mudzifambira. aiwa vaita basa takarohwa mari kisi wangu takaipa. Kwemi makarohwa mariwo zvamuri munhu wemurume akasvinura komaka zvakafamba sei? Unenge wabhilivhiswa wapromiswa kuenda kuchando. Imi makabhadhara mari kupi imimi? Makabhadhara mari kupi kunani? Ndakadhiposita mari muakaunti yeFNB ainzi Priscilla Simba here. Saka imimi munhu hamumuzivi makangodiposita mari musina kumbobvira makaonawo kana fesi yomunhu. Pesa handisina kuiona hatitaitofonerana. Ndopanoperera gembu ravo ipapa vanhu. Mazona Ndopanoperera gembu ravo ipapa mufunge pakuti hapana munhu akaona munhu ndopakaperera gembu ravo ipapo. Saka mati maidii? taitaura paWhatsApp nekutofonerana but voice ndikutoriziva kuti voice ndiye munhu wandaitaura naye pafoni zvisiwa. Kuba maitaurana paWhatsApp pacho mamusingaiti mavoice notes? Haisa mavoice note nini but iye aisapindura nemavoice note mani. Ende chinhu chanyanya kundinetsa ka foni yake ndaifona pesa paichipinda isingadayirwe ati kubva zvandanzwa mukomana kuti asungwa ka foni yanga isiri kupinda yanga isiri kupinda kubva zuva raasungwa kuta yakatsaka kusapinda saka ndikunyatsoibatanidza nyaya yacho ndobva ndanatsoona kuti aiwa uyu munhu ndiye the same person yenyu. Phone number yamaishandisa ndeyekupi? Yekuro kuSouth Africa phone number yacho. Zvakaoma.
munoona game renyu vazhinji riri kuperera pakuti chii? Game renyu riri kuperera pakuti mese makabhilidha nekutumira mari hamuna mbobvira makaona munhu. Saka anongokuudza kuti handisirini ende zita ravaitoshandisigwa riro Prince Masimba hakuna rinenge richingoriwo mazita epasi ndopakangoperera game renyu ipapo. Because right now anongokuti ndine here munoniziva here moti handimuzivi munhu game renyu handidi kugara ndakupai hope isi panjodzi yangu. Imimi your chances are very light, very small chances. Anongoenda kukotoswera kuti ndini here munhu wamakapa konzi ndamitazi ndiye here munhu moti handimuzivi. Saka maziva sei kuti ndiye? Moti taifonderana ndiri kukwanisa kuti voice. Mune mavoice notes here to authenticate tiite voice record check kuti ndiye here. Aiwa handina ndakangowa yatofa yakadota. Kusaidi kwenyu ikanga mai makanga yakadliwa nestate. Aiwa ndapanzwa. Apa pane ndakazoenda kuFacebook ndakaita zita iro rinonzi Prince Masimba andipika. Ane mafotos aripo anonyanyopostosirika anoratidza kuti munhu aneka kuziva nezveakaunti. Saka amusingakwanisi kuzotosterawo munhu iye then anogona kuti anomuziva then togona kuwana information yakati kwanini. It's for the first time tokutonzwawo kuti kune maakaunti iyo iriko Facebook ende nemapictures. Tione mapictures ariko. Zvasingaite ndozokutumirai kana time because izvezvo handizivi ndokwanisa kutumirai sei but tore mafotos hopo. Pamapicture ese hapana kana eravheko ane riripo. Aiwa hapana mani. Zvekuti inini zuva randatobhadhara mari ka akatonoposta Facebook kwake akati kunhava yakwandiri achitapirwa ane proof sei ndokwanisa kuzvinzwisisa. Ndiye aitoposta paFacebook iyoyo. Proof sei? Ndakaita proof of payment handisika. Akatora screenshot iye akaposta kuFacebook kwake. Facebook yakanzi Prince Masimba iyo. Akaposta akanyora pazasi kuti munhu anenge abirwa mari akanditumira proof inenge iyi kuti atiposta mari muakaunti yangu. Iye wandokwanisa kubvuma kuti ndakabira kwete vamwe vanhu vese vanenge vachinzi vakabirwa. Muri kunyatsonzwisisa nyaya yacho. Mirai, muri kuti paakaunti yaPrince Masimba pane after mamisira mari mimi proof of payment yenyu iyoyo ndoyo akashandisa kunoposta papeji pake. Akati munhu ane proof of payment yakafanana neiyi kana akabirwa ndiye wandokwanisa kubatsira kubvuma. Izvozvo chaizvo ndizvozvo. Saka ndichazama kuti ndikutumire mapiki emunhu wacho because anoratidza kuti mapiki wayo munhu wani munhu mumwe chete but ane mapiki akawandisa aiposta serekitava. Muri kuona guys dei panga pasina kuisiwa screenshot yepost yemari yamakaposta taigona kuti ana Prince Masimba vakawanda pasocial media. Hanimaona. But now hazvizoiti coincidence kuti screenshot yemari yamakaisa imimi yonopostiwa pasame ningikiri pasame inonzi pasame account yaPrince Masimba ushu. Haisi coincidence. But now the confusing part is munhu ane mapictures aripo is not veko. Izvozvo haziriye. Saka vanhu vawanda. Saka uyu haasi veko. Saka Prince Masimba let's agree hazvadzi. Torula out kuti munhu anonzi Prince Masimba haasi veko. Ati tiri kuti netsaka voice remunhu anetaura naye pafoni. Voice handichashande apa hanzvadzi yangu. Voice handichashande apa. Hatichashandise zvevoice nokuti hamuna voice note or anything. Prince Masimba is not veko. Tomira pana tafadzwa chimare ndo patakufamba napo. Prince who is ruled out haasi veko. Alright. Saka hamukwanisi here kuzotosterawo munhu iyeye kuitira kuti pamwe pangaite vanhu vanoziva munhu iyeye then towana information yakati wandei. Magochera TV panapa tinokufamba iwe uri munhu wechimurume tinyarewo magochera tinyarewo tichakubhowa wakambotona kumapeji kwako tichakuzotaura zvinhu zvakapusa kudaro. Nantsvaga makuwa uko somunhu wemurume toita zvatoda mapeji takambokudzira content
content dzedu pamapeji edu takambaya chikudzira content kumapeji kwakoti famba neyakati taura yakati kuti nyare magochera hatisi shamwari dzako munhu nemunhu nepeji rake necontent yake iwe ndakuta content yako zvinokupa mapeji kwako usiye chite svika chida famba nenyaya idzi rega tifambe nenyaya idzi uri kunzwa iwe ndanonyora zvaunonyora kunonyora zvaunoda wani wakambona chikomenda kuti wanyorere izvi because it's your content utikwanire magochera iwewo enderai mberi iwe uri mwana mudiki magochera uri mwana mudiki kadhara kachena musoro nekuzasuku uri mwana mudiki iwe Hello? taurai tinzwe yes taurai tinzwe taurai tinzwe hanzi tafadzwa is Prince Smelly ndo patiri kuda kuti tisvike pazviri ipapo hani maona tifambe nenyaya ona bora ngoma rakafanana kunge namagochera ti varume vakatadza life vakafela life vanongoswera pasocial media vamwe varume achienda kubasa achiita basa rokuuya kuzoti handisiyana ina nhingi kuita basa rokunanzva shure kwavamwe varume vana magochera makafela life dzenyu South Africa basa rokungompeya unoswera pasocial media munhu wemurume wari kumabasa kutsvaga mari uko iwe uchingoti nditepasa kwazoita gwara nhingi gwara zodai zvazodai munhu wemurume vamwe vachienda kumabasa get away taurai hanzvadzi Ati ndakungonzwa iko zvinozvi ndikungonzwa vanhu vakawako zvinozvi vari kungochema vachingoti ndiprince masimba ende vachitaura kuti voice is the same ende ndo zvandakanyatsoonao neno kuti voice iri ivoice ndatobva kutoona live yake munhu anonzi Zeko yauya voice same hanzvadzi terai munzwe hanzvadzi terai munzwe isusu tiri kuita zvinhu takamira pachokwadi handiti it's not about kuvenga munhu or what handiti but from inini totasa nyaya from what you are saying handiti ndakazvimirira mafoni apa ndimi handika tichita nyaya yedu from what I am looking muchitaura nyaya yenyu mimi kuti munhu uyu wamakapa handika screenshot kune mapictures ariko takubvunza mapictures ariko muri kuona here mapictures ani aveko handi mukati hakuna mapictures handi ndizvo asi munhu yakaposta screenshot yenyu tikakubvunzai kuti makamuona here mukati hamuna kumuona handi ndizvo hatidi kutisungirira munhu pamwe pacho paanenge asiri toda kumira nechokwadi fesi makamuona here hamuna kumuona makangotumira nhikikiri mune voice note here rekuti tikwanise kuona kuti zvechokwadi anogona kuve hamuna voice note makanzwa pasocial media voice note mukabva mati rinenge voice note riyariya kutaura chokwadi hanzvadzimimika just taura chokwadi handidangu kukupai hope isipo but hapana nyaya kusaidi kwenyu mari yenyu yamakabhadhira mari rands ashe sorry yenyu hanzvadzi aiwa hapana chakaipa saka apa ndandakukumbirawo kuti hamukwanise here kundifeserawo munhu iyeye pamwe panogona kuita munhu anomuziva kuitira kuti ndiwane information hapana ora mina ichite so hapanawo here munhu ane mavoice notes aprince hapanawo here munhu ane mavoice note aprince anoti ndine mavoice notes emunhu anonzi Prince tione because imi hamuna voice face hamuna chii hakusaidi kwenyafa yakadoti makangopiwa munhu 5,000 whoever that person that you gave makangopiwa 5,000 sure count your losses my brother count your losses zvinotambika chandoziva the day ravo richakwana aiwa ndinotenda nezvamuri kuita ndinoti ndazingaite mwari akutomborerei no uri kuhwisa kuti chii Tracy uri kunzwisa kuti nyaya iri kupera kuti kudini ndikuda kuve honest handitika handikwanisi kuti nini nditi just because kune vamwe vanhu kuti takabigwa naPrince Masimba handika ndosaka ndati pane ane voice note here so far handi ini ndiri kuziva zvatafadzwa chimhare pane overwhelming evidence iripo handiwana but this Prince now handiwana whether munhu one kana kuti vanhu two vakasiyana zvatosiyana handiona
so toda kumubvira nechokwadi. Inini so far vakaudza mavoice notes ari kuti nditafadzwa chimhare, andimona nditafadzwa chimhare. Ndiani mavoice notes atati guys mavoice notes aidzwai, handina raprince, andimona handina raprince. Yes kuna peti, kuna uyu, yes it's a lost cause, kuna uyu mukomana uyu it's a lost cause, ndo chokwadi. Kuna uyu ndo it's a lost cause zveshuwa. Hanzi ari mavoice notes SIS MELLY aprince here. Ini zvinhu zvacho ora ichimira ichiona ndikaizika ari kupi mavoice notes achikandi sendaikationa. Syndicate kai guys, is this a syndicate? All right, hello hello, Hello, SIS MELLY, mushe muri sei? vegoko vakaplaya wani maaudio musiya asi aiva maaudio avheko wani vachiti vakashandisa zita rekuti kweprince wati Havana kuti tafadzwa chimhare here, vakati tafadzwa mani. vakati prince Kuti udaro vakadaro demambomira kumisa avo baba anyway varimo mugroup besides kuvamisa varimo mugroup, but honestly speaking guys ka kupa baba ava hope hayo ka guys ka zvimwe zvinhu ngatingoudzai vanhu chokwadi. Kuvapa hope, havasi kuziva munhu handika, havasi kuziva vari kumapictures ariko, vangoisa mari, havana kana voice note. I don't know guys, but inini I'm just ndikutaura, I'm thinking on a point of tsotsi, hanimona ndiri kufunga setsotsi right now, and ndiri kufunga setsotsi, I'm thinking like one of these people, hanimaona ndapinda, let's say ndini prince ushu, ndini vheko ndapinda mukoti, handiti ndikufunga setsotsi guys. Kana nda kubata tsotsi ndadzifunga setsotsi, ndapinda mukoti, handitika ndinewewo kundiakiza kuti ndini wakandipa mari, handiti ndakubira mari, handiti ndapinda mukoti majasti ndivo here ava wakavapa mari here, ndakadeposita vakandipa account number. Why are you saying kuti ndivo? Ndakanzwa voice. Une anything to prove the voice? Une voice note here titeste voice, because my voice anogona testwa handiwana mukoti, handina. Unei chinoti prove kuti ndiye munhu uyu, handina. Do you think kuti pane case? Taura chokwadi iwewe. ipapo baba ndipane paanozotyirwa havo cause havana any proof yavanayo, saka togona kungoti pamwe itsotsi uri kuda kutodiniwo kutotsvakawo mari. Saka ameno zvinhu zvacho, but zvimwe zvandafonera SIS MELLY ndezvokuti musaramwa kuzi muri kubatsira vanhu vakawanda SIS MELLY. Nesu tichatoyawo nedzedi papapa muchatotibatsirawo, saka musaramwa. Mwari ndiye anoziva, edza nyange mukatukwa zvinengei, Mwari ndiye anoziva. Inzwa kola kwajira mukatukwa zvinengei kunge ndiye anenge achitukwa kola ka. Tichikurwira SIS MELLY masitu, munogona tinorwa sei here kuti titukirwe kuti titukirirwe ivi tichikurwirei masitu. Saka rambai makadaro SIS MELLY, ndichatoyawo neyangu but yangu ichauya January. Okay. Ndineuyawo ndakamboma kumbotaura nini. Hansaka simeni bhengiro ziva masimbere. Handichazivi guys. But anyway, Kola, thank you very much. All right. Oh, pane ngikiri. Prince Masimba akatoposta pa old chando onai. Ushu Prince Masimba. But I don't think kuti anenge ari munhu wacho inini. Prince Masimba musi wa 1 September akatoposta kuti muri sei pa group ndinovimba mese munofara, ndiri kuona vakawanda vari kuda kuenda kunze, ini ndokwanisa kubatsirai my app number. Hold on. 078 3136 Mirai app number. Hold on. 3136 Mirai. Mirai.
haisiri iyo namba yasendwa mugroup. Ndandati pamwe masendwa namba mugroup, haisiri iyo namba yasendwa mugroup. Haisiri iyo namba yasendwa mugroup. Ighost here prince uyu wamuri kuona. Pana prince Masimba aripo. Ighost here. Uyu prince Masimba atori panoti I'm living in Porchester. Alright, pakatiswa mepost yakanzi muri sei pagroup, ndinovimba kuti mese munofara. Ndiri kuona wakawanda vari kuda kuenda kunze, asi ndinokwanisa kubatsira maapnam. Vakasununguka moya totaura face to face, wonzwisisa totanga process. Kune vanhu vari kusvibisa zita rangu vachindiri tsotsi, asi chionetsa haana kumbondipa mari, havana proof yacho. Ini munhu wese anoisa mari yake muaccount yangu ine zita rangu rekuti Prince Masimba. Saka Syndicate here guys. Zvakambotaurwa nasomebody else kuti could be a syndicate. Mascreenshot atove nawo dhari. Mascreenshot atove nawo. Hanzi ghost account, rinenge ghost account. Anti mukuona. Ani mariona. I see diaries. Uyu ari kuti akapa Prince Masimba 5,000. Tikaverenga mari yese yemugroup zvayo inosvika probably kuma $15,000. Why are you, Hanzi? Why are you not confirming with the bank details? It's personal business account. If it's a business account, you can check the owner of the account. Right. Hold on, Nyasha. Right, Mira. Pane vari mugroup here vakakanda kuaccount yakanzi business. Unozati Nyasha, I don't think it's pane any business account because the accounts akasiyana akawanda zvokutodaro. Akawandisa maaccounts aya. Saka handizivi kuti okay, vabva vasenda proof yavo baba vaya. I post ya Prince iyi yakaisa mari yabhuti vaya vaya. Guys, aya ndo mapictures emunhu ariko aya. Munhu wani here uyu. And guys, pakatonzi jobs abroad, Ireland, Croatia, Romania, Netherlands, Canada, India. But now, the pictures of these people, the eye, the pictures of the person, the eye. This is way deeper, guys. This is way deeper than Shripa ground. This is way deeper than Shripa ground. Right, Mirai. Business account here. Yeah. Ameno kana usiri kunzwa tsitsi hako pane zvese zvamuri kuona zviri kuitika apa. Kana musiri kunzwa tsitsi panyaya dzakafanana nedzidzi, guys, I don't understand. Amene henyu. Hanzi naPrince Masimba ndakataura naye, ndaona nhamba dzake kuchando. Ndikatora nhamba ndikataura naye kwakuti the whole process 23,000 rands. Ndakarira usiku ndikazwa voice richinditi usatumire mari iyoyo. Very very true proof of picture iyo ndoiziva.
FNB panoshandisa mapasipoti kuvhura. Ko tatenda buda ubude, tatenda buda pana paudzoke. Buda ugodzoka. Nyaya yacho ndogwisa tsitsi. Asana mbona zvakadai. Hi dear. Hey, SIS MELLY, sorry, handisi kupinda pakamera handisi It's okay. parivate. Alright, ndokuda kungoti bhudha vauya vachitaura nyaya yavava. I think vanogona kwavabirwa nemunhu mumwe chete zveshuwa patingoti havana proof. Sei ndiri kudaro? Proof hapana, yes. Sei ndiri kudaro ndiri kuti inini munoziva kuti anogona kunge atori same vehicle akaisa that proof kuda kungogaina confidence nekugaina follow because mbavha chaiyo inini kana ndine zita rekuti ndinonzi Pamela handimbofanda kaisa real Pamela neaccount same one ndechitoshandisa imwe account and ndotoisa pamhepo ndichiziva kuti haisi yangu ini nditori different person. Saka ndo zvinogona kunge zviri kuitika ipapa kuti munhu uyu akatoisira purposely kuti vanhu vaite sei vagaine trust kuti varambe vachiisa mari muaccount iyoyo, but it would never be linked with the same vehicle or the same person who is doing this. Of course, ndo fact yekutanga hakuna mbavha inoshandisa zita rayo, that's a fact. And hakuna mbavha inoshandisa mapictures ayo, that's a fact. Saka togona kungoti mumwe munhu ari different, mumwe munhu ari different. Anogona kunge atongori munhu ari kutoita zvinhu izvozvo. Right now we don't have, we are not sure, but let's not talk about the footage. Mai vava vane right yekunoona footage. Let her go to the police station mangwana and ask to see the footage as well. Then she will come with the answer. Right now hatina proof yezvefootage izvo. Hatina proof yezvefootage. Felicitas mudini weFelicitas funga semunhu akangwara vane right yekunokumbira mangwana vachaenda vanokumbira kuona footage then votangira ipapo vane right yekuona footage. So far hatisi kuziva. Alright, saka ndandinoda kutongotaura izvozvo kuti nyaya yaari kungobvuma chete ndeye vanhu vakazomuona face to face. Vamwe vese ava ari kuramba because havana evidence dzekuti ndiye munhu wacho chaiye. Saka ndo zvazvitori, but anogona kunge aringori munhu one akaisa that same screenshot to gain faith kuti vanhu vagaine kuti munhu yanotrustika voramba vachiendesa mari ikoko, but he will never be linked to that account. Apana business account, personal account dear. Apana business account. All those are all personal accounts. Those are all personal accounts. Isiri yake inenge itori yeumwe munhu because haungamboisa yako chaiyo. Akatoisa anoshandisa imwe account kuti mari. Wana angaiti accounts FNB munhu wana ubvumisa account more than 2. You can't have 2 accounts. So accounts hopo aripo apa mamwe FNB hopo akasiyana haase munhu one. Saka tikuti zvakanakisa beti zvakanakisa chaiko tinotochenesa totodzoka pano kuti footage yaonekwa amai ava vakamake a mistake ndo basa redu iroro tinotochenesa zvakanakisa tonyarei toregerei. Alright, SIS MELLY, ndo zvandandongotaura ndidonhedzei. Alright, thank you very much caller. Thank you. Yeah. Hello my sister. Hi SIS MELLY. Mushe muri right. Ndiripo zvangu ndati ndingouyawo ne2 cents dzangu. SIS MELLY, musaregere kubatsira vanhu vari kuchema. Nowadays mari iri kurwadza kutsvaga. Handiti vanhu vari kuuya vachikomenta vachiti makatobirwa zvakavharana. It's very bad. Guys, munhu anenge ari kutofunga kuti ndapunyuka. Muri kuona life iri kunoku izvezvi kuZimbabwe kune nzara. Kuno kuSouth Africa tiri kushanda, pamwe unenge watoshanda kamari kegore rese ikako kaunenge kusungirira uchifunga kuti pamwe ndokupunyuka kwako obva wavharwa mari iyoyo. Guys, ngativei nemwoyo kutaurirana chokwadi pamberi paMwari. Vari kuti vakapusa vakavharwa vakadzi hakusi kupusa because unenge watoona kuti panapa zvinhu zvangu zvaiti obva wangonzi mari iyoyo hapana. Zvakafanana nekuti wabirwa mari kana kuti warasa mari. Guys, izvi kurarama wakarasa 10 rand chaiyo unonzwa sewarasa 1 million because kuti uiwane mari iyoyo unenge washingirira kuti uiwane. Haisi nyore kungobirwa nemunhu then vamwe vanhu voya vachikomenta kuti makabirwa imi maisira munhu mari wanga uri kuisa uchiti uri kuitei. Guys,
Unoona munhu anouya achiti inini ndinoita zvakati ndinoita zvakati achizvitaura papabhiki panapa. Munhu wese anomhanya anenge achifunga kuti ndezvechokwadi. Hapana anenge achiziva kuti Hi, gift Tawanda. Yeah. Hayi Chakuitika ndechekuti manje chinonetsa ndechekuti nyaya dzakafanana neidzi ndikaitimbochisiya ndokuti vanhu vasvinure, because the moment I always talk about this handika, but still people would go and give. So tichingoramba tichingouya panapa tichingoramba tichingoti akatakuita kunge tikutoshandiswa even isusu vacho ndakutoshandiswa nevanhu kunzoko inini wacho, so regaitimbosiya andimoona tambosiya zvakadaro handika, maybe ndokuti vazoziva kuti mari haungopi munhu wese wese. no sisimeli ndizvozvo hazvo kuti mari haipiwe munhu wese wese. Imimi makaramwa akazivai kuti maramwa mumwe munhu auya kwamuri imi But that's the only way kuti vazive naivo, that's the only way kuti vadzidzewo. Hapana munhu anenge achimboziva asati asangana Pane naye. vanhu vetu vakakwana panapa ndikwanisa kuedha kusvikira vadonha. Sisimeli, do you know kuti mumwe munhu kana atouya kwamuri zvakakodzi ndo wakazoona hanzi mbuzi kuzvarira pavanhu kutsvaga kutandirwa. Tichitaura kudai so, no, unoda chii? Tichitaura kudai so, mangwana vanhu vakazara kuinbox yekokoko vachinoti tikunoapply mapepa ekuenda kuCzechoslovakia. Mangwana tichitaura pano kudai so, vachiona mwachema kudai so, kune vakazara kuinbox vachiti auya kuzobhadhira mari kuti tikuenda kuCzechoslovakia. Yeah, it's very true. I don't think kuti kune mumwe munhu achaita ubenzi hwekuti nekuti auya online akaclarify kutamba many people anotaurwa evidence pane zvese. Vanhu vari kudyirwa mari every day in day out. I know. Can I say something? Ndidone zvangu sisimele. All right, thank you very much. Taura you next caller. Sisimele, you have been the voice for the voiceless. You have been an advocate for people who are being scammed. You have been an advocate for those who are vulnerable. Do you know kuti ne situation iri kuZimbabwe, most of the people are vulnerable because if anyone gets the chance to get out of that country, they will do. So chero vakaona munhu akasatable pasi pomuti achiti ndiri kuendesa vanhu kuUK, they will pay. That's what I'm saying. So for you, let's it's a continue, guys. For you, let's it's a calling. Continue because avasi kudzidzaka. It's a calling for you, Sisimele. But calling yacho kaona calling yacho iyoyo antika calling yacho. I remember to pavanhu pavanoya kwandiri nini. It's a calling, yes. I don't know these people vanenge vachiya navo handiti. Ini ndanda kuchachindoita nemwoyo wangu wese. Andigumire panzira and hazvinei kuti hanzi ndini nhingi saka ndakunomunadzva ina ndinadzve munhu andiona tongoita sezvazviri handiti, but in the process yecalling iyoyo handika iyoyi yangu rimwe rafange richita rari behind me kuti no, we need to stop this handika rikasvika pakuti no hazviiti siyai zvakadaro, vanhu vanenge vachipa munhu mari kuti zvidai so because vanenge vafarira kusaidi ikoko, then pazvandiri kuita hapana amungafadzi vanhu. Some people will be against you. Some people will be supporting you. But you know, this guy including some other specialists. I don't know. All right, anyway, my specialists are the person now because Kachina go wow, don't go now. Come on. And apana mnaneka singarwadzi nokubika kwakomanda guys kana mnyasozanya plane kubirwa ndosamchona nachinda uje. Ndakudza kuti pandakatanga kuda kuya kuno kuUK around 2004 I was scammed. Tuchibhadhira munhu anga ari kuZambia uko. Tabuda udzoke. We were scammed. Zvikangopera zvakadaro. Then I came to UK. I had a friend who was Nigerian wandaishanda naye. A lady. This thing of using my accounts evanhu ka. Unenge usingatozivi because this girl approached me akati, do you have a bank account you are not using? Ndikati no. Ndikati why? She can so you can give me a pamari yega yega inenge yapinda ma account mangu I'll give you 20%. Kana mukapinda 10,000 I'll give you 2,000. You know, unenge uchitoshandisa account iwe unenge wapa munhu in good faith. Usingazivi kuti it's a scam. But you kana uchinzi ndokupa kati ka 2,000 whatever was that pane game rukurowa. Ini ndakabva no, I don't do that and I don't have an extra. Siya panga duwe buda udzoke.
but unenge watonzwawo paunopinda muno kuti this is what they do. Iwo ukafunga kuti nenhamo tichangobva kuAfrica, I need some money. Unopedzera wato blacklistwa, DBS yako yatoshata because of other people. Vanhu, they are desperate to leave Zimbabwe. Smelly. Izvozvi muri kuadresa nyaya yaVheko. You'll be shocked that some people will be approaching Veko tomorrow for these visas. Of course, they will. Yes. But after, hold on, after 3 months, 4 months, they will come back to me. Some of them will come back to me. But I think some of these people, vane mishonga yokuti swededza vanhu kuti ngavauye vanisa vanhu nyuchi nemashoshe vadi kumboita example pana Vheko azodzoka ega palive achiti Simele am back ndikutsvaga wanga ndibatsira kubvisa nyuchi idzi kudaiwo mavictims kuti aite nderake pamwe anenge achiita mahiccups achitaura pamwe anenge achikakamira. That voice nderake aritomboda anyone to verify that. But police to play a voice note achitaura pane voice ka zvinhu zvimwe chete. But nokuda kwecorruption iri kuAfrica, nothing will be done. Yes. You'll be scot free. Yes. But you could tell from his eyes he couldn't face people. Achitaura zvanga achitaura nemadzega. And the language dzanotaura vanhu vari kuZimbabwe dziya dzokuti health care what haatozivi zvaari kutaura. Haatozivi, he has got no idea of what he's talking about. But because we are desperate, we believe in him. And I've always told people, Bapatanga ma COS vanhu approach and muri koko tipewa malingi ndikati nini, I don't do COS businesses. Do your own research and find out for yourself. My job doesn't allow me to be involved in this nonsense. Ndakaramba chero ukamanda vaudza kuti do your research and pa social media. Michaona vanoshambadza. Inini, I don't want to be part of this because there's a lot going on. People have lost money. You sold a house in Zimbabwe and now you've got nowhere to go. I felt sorry for that Fiji girl as well. I was following that case. You know. Nyasha ndataura wani kuti hanzi ichi ndokumbura one account number. All right, Nyasha, do you have my we are WhatsApp? Can you please send me on WhatsApp? We have WhatsApp ndikupe my account number. We have WhatsApp Nyasha ndikupe account number. Wopodzere kuno. We have WhatsApp ndikusendeni. Dai vanhu vanga vatoita to help the victims kuita dora kutsvaga ng'anga chayo inoisa vanhu nyuchi afambe nemusoro wakazara nyuchi. Honestly, zvinorwadza, mari inorwadza vanhu weye. Taura hakuko. Unorara wakasvinura wakagara pacheya so uri pashift. Then munhu ongotora hake ongodya just like that. Saka bankuru vatiza mugroup vabuda mugroup just now. Bankuru vabuda mugroup just now. Vangu vakasiya vataura message vakaisa number vabuda mugroup. Vanzi budai kana vanzi mugroup. Kune vangu vachitanza isi ama yati vatonzi budai mugroup vabuda mugroup just now. Vabuda because vaspila beans dzemunin'ina. Kuti ana kana imba kana chanacho kuZimbabwe. Imoti mbinga boss Vheko. But kune vari mugroup pane vaedha number vaedha Vheko wacho mugroup. Apinda mugroup. Muchaona exit Simele. Don't stop helping people. Namba dzangu ndokupira mupini wakanhamba Nyasha akwanisa kundibata kuWhatsApp. Ndipinirewo namba dzangu ka guys. Nyasha andibate kuWhatsApp ari kuda one account number to verify. Ndipinirewo namba guys please let's do it nemunhu ada kubatsira. Ndombura munisiro namba mu comment section Nyasha akwanise kundibata. Ma victims asati apera Vheko. Achiri kuuya vamwe vari kumusha. Vari kuuya. Vari kumachonyo vachanzwa nevamwe. Kanzwa tsitsi dzati nesa ngari pashift gokwe uyo. Achitaura mari yakapa munhu. It's a shame really. Zimbabwe zvakutotyisa kuZimbabwe. But don't stop Simele. You are doing this for the victims, not for my diaries anenge achitaura zvisina basa. Like my bridge is too fast. Ikwanga akutoposta bhesi rake. But nezura aina ndizvizive zvazodai. Jova vasiyei vana vakakuzana zoti kune mari ndokwanoenda. Akutsvagawo mari. Akataura vangu kune mari ndokwanoenda. Don't blame him because zvinhu zvaomera munhu wese even muno muUK takutongorarama from hand to mouth.
Guys, isaiwo kanhamba guys. Ndokumbura mundipimisewo kanhamba dzangu mucomment section mumadiaries. Pane munhu anoda nhamba idzi ndimupe screenshot, ndimupe account number. Sisimeli chiregai ndidonhe vamwe vataurewo. All right, thank you Maita basa. very much. All Thank right, you. sure. Hi dear. Hello Sisimeli. Mushe uri sei? Ndiri nani zvangu. Ini maonero angu hangu panyaya iyi kai. Kazhinji zvinhu zvakaita sezvine mari mukati izvi munhu Thank aita you rega. Connie. Vari kutoita vakawanda. Asi vanhu vavese vakabirwa pamwe havana kutobirwa nemunhu wani. Vakawanda asi kuti uyu vheko achibuda pachena kuti ataure kuti isu takawanda pana nhingi nanhingi hazvichaiti angopiswa riwani. Saka pamberi nekupisa vheko kusvika aburitsa timu rake. Inacho buda udzoke. Ndifona kweri kunetsa. Hello Sisimeli. Yes, ndikunzwa. Ndikati handotu senzi dzanguwo idzodzo kuti vheko uyu haasi kuita riwani. Vakawanda. Asi vamwe vese ava vamwe havatisi kuvaziva kuti ndevapi. Saka pamberi nekupisa vheko kusvika vamwe vabuda. Taziva kuti vamwe ndivanani vari kufamba navo vachidya mari idzi. Vachivhara vanhu vachitsotsa vanhu. Vakutoita timu remanigeria manje rikufamba vachibira vanhu. Taiziva zviri kumanigeria zvinhu zvatopinda muzimbabwe. Vune mari dziri kushayikwa kudai voda kufamba vachidyira vanhu mari dzavo. Ndatenda ndokumbira mundidonhedza hangu. Mahwando. Inacho iri kunetsa. Ita zvokufona. Vabuda mugroup inga ati it's a company means vakawanda. Yes, ndozviripo. Ndikaimiririre musikana ari kuda kuverify accounts auya. Right, auya. Okay, atione. Tumupe tione. Ndamupa regai tione. Ndamupa. Ati anokwanisa kutrace musikana. Regai titrace tione kuti zviri kufamba sei. Ende taiwana singaiti chache content tingaichaiwa. Taiwana isu chache tingamire. Asi tichiiwana soda tukumira nevakabigwa zvekutodaro ufunge. Tiri pachokwadi. Unza kuda ndege from Zindiani. Kuenda kupi? Achendepi? Akuda ndege kubva kuzima chindepi? Taiwana isu zvisingaiti. Yes, tell them Titi Zvidzai. Real content is always great content. Havazvizivi izvozvo. Havazvizivi vana.
Right. Oh, huh. Guys, takamirira munhu atora mahandikira atari kucheka maaccounts aya. Kumira munhu akucheka account uyu atari kucheka. Oh, ati I will check tomorrow. Ati she will check tomorrow. All right. So tichamumirira. All right, guys. The guy inda kwenda guys company ine 1 month, ine 1 month. It's in a 1 month. In a 1 month. So guys, me I'm going audio mazvivharisa mwoyo wangu chava kutombotaura kuti zviri chenyaya idzodzidzi dzacho idzodzidzi ingokusiya vanhu vambolikitwa bhegi zvokutodaro vambolazwa bhegi zvokutodaro kuti vazoziva vega anomaona vambolaza bhegi zvokutodaro vamboziva kuti nyaya ichafamba sei. Guys, ndokungoti kuti ndokuti vazive kuti sometimes kana tichitaura ka tinge tisingapengi mona tinge tisingatopengi vazive. Hello Inasho. Marisa SIS MELLY. Marisa SIS MELLY. Vimbai kuba hakuna kushata. Uri kunzwa vimbai? Kuba hakuna kushata mwanangu, asi kuba usabire munhu ari kutambura weganda reblack. Wekuti mari iyoyo pamwe akatonomira mustriti kuTaiwan. Kana kuti atombotanga apfirwa nemurungu anoshandira kana kusuka toilet achibvisa madhodha emurungu anoshandira tawane mari iyoyo. Ounganidzawo ane mhuri. Vazhinji vanhu vane mhuri kudhara. Vari kutozama kuti zvinhu zvaoma kuno kututa dambuka musana tichishanda toda kuti tibude tinoshandawo kumwe. Ationa then wotora mari yemunhu akadaro haibudiriri wangu. Ndati tikupai 5 months chete mugozondudza kuti zviri kuendeka here. I'm just giving you 5 months chete. Mugozondudza mugodzoka musora zviri kuendeka here. Kuna mwari kumusoro kudenga kwadha kwa umani. Vindai munofa muchingomubeya kudai so muchingohura zvamuri kuita izvi. Musina kana nochoka kana nokuona kana nokuroorai. Nekuda kwetsamwa nemisodzi yavanhu vanenge vachema kuti munobata paupenyu inoitika hapana chinobudirira. Nenyaya kuti anziriri kana ndinoba iba kukambani. Ndaunoba kukambani ndaunoba uko usabire munhu weblack wemunyama weblack anotochemawo anodya salt anotochemawo nhamo. Andiwani hakuna hapana dhiri munenge achindawanawo mukana wokubuda pane pasina dhiri munenge achindawana mukana wokubuda kunze. Halo Inasho taurako. SIS MELLY vheko kumasocialites naiyo nzara yakauya iyi. Vanhu vakapromiswa kupiwa ma500 navheko mumastreet mumasocialites. Zvikanzi mukandimiririra nyaya dzangu idzi ndinopa umwe noumwe 500. Vanhu vese vamuri kuona vari kumira vachiti vheko haana kuzoba. Vari kunyatsozviziva kuti akaba. Asi vakapromiswa ma500 pamunhu. Yusa kwete maranzi. Zvandiri kutokuudza izvezvi inini dhiri rakatouya ndikatori ofewa ndikati aiwa inini handiti dhiri remari inini ndinongomhanya neyandiri kumhanya nayo panguva yandada iwe izve kubhadharwa dzimari izvi inini handikwanisi. Kukarongwa group rakarongwa rikanzi remagosti waya aki taurako ndikutoseka nyaya kutaura iyoyi. Kukarongwa group vanhu vese munoona vazhinji vari kukutuka comment section. Vamwe vacho chitoziva kuti ndinhingi takapuwa promisa 500 asikana. Ukangoona chete munhu ngaenda palive achitaura nezvangu endai munoataka. Vanhu vaive vanouya vari maghosti kuzokutukai asi kumapeji kwavo vanobuda vari ivo
vachimirira ma500. Vamwe vacho vakatoita stress ipapa paakanzi asungwa. Zvikanzi ko mari yacho nhaimi tichaita sei? Mari yacho tikati takakuudzai kuti zvinhu zvamakutanga izvi hazvina basa izvi. Zvakatsvagwa rini izvozvo? Zvekuti ndimirirei mastreets. Ndokupa M5 wai. Pakangobuda nyaya yekunzi akabira vananyati 600 paya yekumapassport. Ha? Heya, saka maivingwa nani kuti akudze zvinhu zvakadai? Ane munhu waakanga akatsvaga iye ndiye aitsvaga vanhu. Munhu iye andotaurawo futi kupeji kwake ikoko achitopreza munhu iyeye. Musikana. Murume. Saka ndosaka muri kuona vanhu vakawanda masocialites mamwe vari kungobaya vongotanga kungoti vheko habe yeye akazodai inyaya dzekuti vakapromiswa mari. Saka ipapa kubuda mari idzodzo manje tichazowirira zvedu. Dzinobuda kupi? Vamwe muchakanzwa chabuda musaga very soon because umwe akazotara akati ini ndakapuwa 400 chete ndikanzi mbotenga data. Aindanetawo inini zvokuramba chingomiriririra munhu asingadi kubudisa mari yachoni. Are you being serious? Sisi Melly, ndichakuisirai audio. Ndikandire audio izvozvo ndiplay. Ndikandire audio ndiplay tinyatsonzwa. Mirai nditsvage audio yacho. Aiwa kanda audio inacho. Hainga zvakaoma. Regai tinzwe guys. I don't. Regai tinzwe tatarambira munhu Rebecca. Mirai tinzwe. Regai tinzwe musangotange kuramba. Ndo problem yenyana imba iyoyi. Yekuti vakungomhanya kurambira munhu. Musati manzo regai tinzwe audio. Munorambei. Ndo problem yeyi. Ndo mabiro kushandisa vanhu vakawanda iwaya ekurambira munhu. Unomurambira munhu unomuziya. Munhu wakaziya pa internet zuro unomuziya. Unomurambira. Unomuziya unomurambira. Hameno regaitiwe ka evidence yacho regaitimirire evidence tatamanya kuramba. Regaitiwe vibai ukatuka pano tinozokutokubloka manje tatichikurega uchirasa muswe muconversation because tungoti ufare zvako but ukadai tinozokubloka. Regaitimirire tiwe guys mirai tinzwe. Regaitiwe tigo analyze audio nokuti masocialites nemawandira akaita ma$500 ichibude pi munhu wese masocialites nemawanda haasi more than 500 here masocialites. Etiona hauyenikisi. Regaitiwe isitongoda kaV11 regaitiwe neV11 racho chisendako V11 nacho tizviwire toga. Aiwa regai atari kunotsvaga regai anotsvaga tione ati dollars $500 kwete rands. Zvakaoma. Inasho. Inasho senda tione audio inasho.
zvindikuziva kuti group racho rinowanikwepi. Handikwai vanhu vaita zvokuaprochiwa here naii Yvonne. Kwai vanhu vari kuaprochiwa ka. Saka isi hatina kuaprochiwa tipuwe ma5 waya. Kuda takangosvoreka tikodzeri kudla ma5 waya. Naimi ndionewo zvirevo zveko ndionewo ndodawo 5 waya. Kune vanhu vari kuprocha. Saka munhu akatadza kundiaprochawo. Haatozivi kuti nditori kuita kutoita nditori vocal zvokutodaro. Handiti ungadi akatanga kutoaprocha ini 5 iyoyo. Ari kuya here musikana? Auya here muretu. Kwai mara mandokwidza ndamboramba ini Pretty. Mira. Takamirira kanhingirikiri iri kuti adding one Pretty. Tikumirira yanzani inasho. Yeah. Yes, the Pretty. Yeah, Muri SIS MELLY. Did I actually say? Zvangu. Yeah, inini I just want to share knowledge yangu yandakaonawo zvangu mukungoresearcha nezvekusikamwa kwevanhu izvi. What happens SIS MELLY ndezvekuti vanhu ava vanenge vachishanda vari a group of many people. And mukushanda kwavo vari a group of many people izvi zvinhu zvavanotogarira pasi voronga. Ende kana varonga isusu kuti tingozouya hedu nema-voice note nemaproof emapayment hatimboiwini nyaya iyi. Nekuti nyaya iyi inotangira kure kure, inotangira kana kubhengi chaiko chaiko. You find out kuti pakazonyatsoita ane hanya nazvo nenguva nazvo akanyatsotresa nyaya yacho, you find out kuti nyaya iyi haitangire pana vheko, inotangira kubhengi chaiko kune akacreata the account yemunhu ari kuitoisirwa mari muzita make. And kuti titrace account, we might even find kuti itori ghost account. Yes, kuFNB kutori ma-ghost account, mabank account ari ma-ghost account atoriko. Kuti inotracwa yongosvika paiноmirira. I watched this documentary Netflix inonzi Tinder Swindler here. I mean swindled, I don't know, but ndakanga the name. That documentary, yes, exactly. Mukariona, you find out kuti nyaya iyi inotracwa kusvika pabank account yokungomirira ipapo. Hakuchina munhu anoexista that name, but mari yakadyiwa. Zvakafanana nevaive vanonzi click this link, woclicka palink, mari yako yotoenda. Kuti uone kuti mari yako yaenda kupi, you won't even be able to trace kuti mari yako yaenda kupi, but mari yako yaenda. Even ukaenda kubank, bank hatina zvatinokubatsira nazvo. Tafadzwa, inda ndakateerera live yavheko, I was there. Atomenshena kuti stop giving mari kune vanhu vamusingazive. He knows very well kuti this person tafadzwa what doesn't even exist. Yes. Haatoriko that guy. Chero mukatsvaga, chero anotane knowledge yakadii akatraya kudiga that tafadzwa, you won't find that account. That's the real truth. That's the only. You guys, you were scammed. And I'm very sorry to say this. You were scammed and your money is never going to come back. Because muridzwa makapa mari ahako, the person doesn't exist. Yes. You gave money to the ghost. Chipoko. And the account iwayo akawanda ku FNB kunyanya. Akawanda chipoko ku FNB akawandisa. Yes. Akawanda ku FNB kunyanya, because you find out kuti ku FNB we have got a lot of Zimbabweans vatori pano pa platform. Hauna permit, hauna kana even passport nema days, but utori ne FNB account yaunotoshandisa. And this aina tombolokwa, aina tombobvarwa, but you use it every day. That shows that ku FNB kune zvipoko zvema accounts zvakawanda and hatizvipedzi. Saka nyaya yemari ika you were swindled pachirungu. I mean, is it the right pronunciation? Yes. I don't know. Yes. But you were duped. Yeah, mari yenu yakanyura. And zvinorwadza.
both imwe iri kuramba ichitongonyura zvakafanira malingi amunongoclicka payoutube pafacebook everywhere you just click malingi amusingazive ndo zvakafanira zvamakaita ipapa you clicked a wrong link ikakusvitsa ipakukunyudzai mari yenyu. Next time guys, I want to advise you on this one. Don't ever send mari kuzvinhu zvausina verification yakakwana nazvo. I know kuti we are desperate as Zimbabweans, zvinhu zvikurwadza, we all want to go to Europe, we want to go to Asia, everywhere kune greener pastures. But guys, handidi kukunyeperai, iyi mari iyi haisi kuuya ende haisi kudzoka. Ende vheko uyu haasi kuzosungwa. Handina pandiri kutemba nazvo, but I know very well because I have seen so many cases dzakadaro. Inini hangu ndiri munhu anofanira kungoita research ndichiona zvimadocumentary zvembavha izvi and stuff. Vanhu ava vakangwara kupfuura zvatakaita isusu pano tese tiri 805. Vakangwara zvokuti ndosaka maona pauya angatori nechivindi. He wasn't even remorseful, angatorina kana hanya nazvo because you know very well kuti this is beyond us. Hatina zvatinokwanisa kuita nezvazvo. I'm sorry zvenyu vana makabirwa mari dzenyu dzamakashandira, but account but pamavoice notes zvawo mavoice notes can be kana kuri kuti nyaya iri kunyatsorohwa zvakanaka chaiko chaiko pasina anything chikuitika pafidziswa chocho or something, mavoice notes chawo can be traced, mavoice notes can be verified. Nani chete nani who is going to do that? Police kana ikarohwa zvakanaka, nyaya ikafamba zvakanaka yaenda kupolice chaiko chaiko, mavoice notes can be traced. Tatombobvunza do you trust SAPS to do that? Hello? Imimi, do you trust SAPS kuti ingaite izvozvo? Ndo zvandiri kureva kuti kana kuri kuti zvanyatsofamba zvakanaka parohwa basa chairo pasina kuti pabuda anything or basa rarohwa chaiko chaiko, yes, but now chinonetsawo we talking of SA kapanapa. Hati muri kuona muyefe we are talking about munhu anourayiwa vanhu vakatarisa 10,000 munhu achiita walk away. Handiti maona kuzimbabwe chaiko chaiko kune maresources acho kuzimbabwe, aiwa zvakaendwa kuzimbabwe zvinenge zvakaendwa. Munoona mavictims ari kuzimbabwe akawanda kunogona kweko kuchaperera game rega timbona because vakawanda and they have reported. Kwete kuSA kuzimu game rinopera zvakanakisa. Yeah, I think ngatifaitire kuti nyaya iyi iwandire kuZimbabwe. Vakawanda kune 23 victims in Zimbabwe that have already reported, vese vane macase number. Yeah, ngatiwanzire nyaya yedu kuZimbabwe because kuno chaiko guys hatiwini, handiti muri kunzwa. Yes, pana anonyora kuti voice notes can be created using AI technology. That's very true. Mazuva ano technology yaveko SIS MELLY, you find kuti imimi I can put my voice paface yenyu zvotoita kunge ndimi muri kutaura mashoko angu. That's very true. But proper investigations chaiko that can be chokwadi chinobuda proper investigation, even my voice notes can be created, but kunyatso kuinvestigate chaizvo zvapiwa chako CID rinyatso investigate aiwa chokwadi chinobuda because they will start checking from kuma dates azvakaitika date iri date iri, it cannot be 100% coincidence. Azvigoni kana pakarohwa proper investigations kuti vanotora time yavo vachimeka kuti date repakati waraiti voice note iri waraiti musokati zvakadai, so votora aya vopatanidza aiwa game rinobuda as long as they can prove the nhikikiri, they can prove the nyaya yavo chete bo. Yeah, ndo imwe nyaya iripo. Saka guys, handidi kukunyeperai, tiri kurwadziwa tese nezvakaiti zvinorwadza. Mazhambe mhoro ndakuona mucomment section umo, Mazhambe Shelton, General Shelton. Hans, you can't trace the technology, plus it's very expensive. Okay. Very. Ende Zimbabwe hatizvikwanise SIS MELLY. Macases akawanda ari kurova mahombe anotyisa. Vanoirarira ndototya kuti ameno justice system has failed us. Hanti mukuona kuti the guy has walked away free. Ari kutotiseka pamusoro pekuba mari dzevanhu. He's even laughing at us. Ari kuda kutofambira isu manje kuti dautora matanho evanhu vairekodha and what. But ndiye mbavha. Matanho ake izvo zvingori zviroto, matanho ekunani zvinorwadza. Zimu painvestigations dzangu ndinoitemba, indi painvestigations chako Zimu ndinoitemba hangu, amen. Yeah, regai ndichitaura ndiburuke zvangu. Waita kuona, thank you very much. Ndangokuudzai kupedzesa ndaburuka.
please guys, nyangwe besides nyaya yavhekwe daukudza nyaya yeonline scamming, vana vezimbabwe ndokumbirawo murege kungoklika malink amusingazive, regai kungosenda maemail address yenyu kwamusingazive. Ndonyaya inoti mugobirwa nenyaya yekuti munongotemba kuti munhu akangoya ndataura something akabhekwa nemasocialite edu ayaya, mamwe acho masocialite edu akangofanana nesu, hatorino chainacho, but because nekuti tinomuziva nemafollowers 100,000 pafacebook, ouya otanga kuti vheko mbinga, vheko imbinga, vheko imbinga, tese ururu taakuna vheko, vheko imbinga, vheko imbinga, ururu taikoko. Top following masocialite aya vanhu vakangofanana nemi, vakangofanana nesu. Amen. Yes, vanhu nehondo dzavo nenhamo dzavo kudzimba dzavo. Dzakatonyanyisa kudarika dzecomment section. Nhamo dzatatu dzakatonyanyisa kudarika dzecomment section zvokutodaro. Hatingoti sisine vakangoti vheko imbinga, takutoti vheko imbinga. Do your own verification. Usati wanyudzwa naSismeli nekuti vane popularity. Yes. Tanga waita yako pagurudzo. Masocialite mamwe acho atori matofo, sorry to say this. Mamwe acho atori matofo agumira grade 7. Hatorino chaanoziva. Itori dofo zvaro rakangobvowa mheno uko nekuti akangoitawo lake rekuti akaita chakamuputisa pafacebook. Auya kokuzoti vheko imbinga, yes, gote kambani iwewe ururu neikoko. Shandisawo common sense dzako. Do your own due diligence. Ongorora, tsvagurudza, tarisisa usati wabirwa, mari iri kurwadza. Ende ndikaindibva ndataura pano because I know kuti vheko will watch this life. Vheko newewe. Yeah, vheko newewe, I want to tell you this, my brother. Mari yemunhu haidyiwe mahara. You might not get hurt nekusungwa nemapurisa or something, but know this. Inini I believe kuti mari yemunhu haidyiwe mahara. One way or the other zvichakuwana. Ende kana zvakuwana uchadzoka pano uchichema. Ende zvichakuwana, I promise you that. Zvichakuwana neimwe nzirawo zvichakuwana. Zvichakuwirawo. Zviwira vanhu izvi ende zvichakuwirawo newewo uri munhu. Thank you, Sis Melly, nekundikwidza pano. Thank you very much, Kola. Thank you, Kola. Thank you. Bless you. Hi, dear. Maswera sei vedu we? Tiri right muri sei? Tiri right zvedu. Ini ndachida kungopawo zvangu 2 cents dzangu kuti zvino vese zvavaita pull out of the group, which means they are not willing to pay, right? According to the way how I saw that. The brother left the group, but Veko was added in the group. Is he contributing anything? Is he saying anything? No, it's for now. I thought I anything in your group. Okay, because sekutaura kwaaita paya kuti I was proven not guilty, ndabudiswa ndanzi handina mhosva, munhu akawanikwa achipiwa mari haasi rinini, all those kind of stuff. I can see kuti mavictims hapana chaari kukwanisa kuzowana. What I would advise kunyanya vari kuZimbabwe, kunyanya vari kuZimbabwe, I was suggesting can they appeal vari kuZimbabwe, vaapile kuZimbabwe, aatende koti yacho ari kuZimbabwe for these victims to get something. No. Vanhu avakoti kwaanga akasungirwa kunde mavictims ekuSA vekuZimbabwe vakati vanga vatori nemakesi namba kudhara asati atombobatwa kuZimbabwe, vanga vachitomutsvaga, saka achazobatwawo kuZimbabwe ikoko. If it's like that, it's good. If it's like that's what I was trying to suggest kuti kuZimbabwe ngavaite sei, ngavamusamone asungwe. Now that he is out, anogona kutoenda kuZimbabwe kunoatenda court unless akatiza hake, but hapana paunotiza forever. And the other thing I need to agree with that caller ari paside ataura kuti of course angafunga hake kuti awina, anzi hauna mhosva, buda uende kumba, all those kind of things. Guys, it's not a joke yekuti vanhu 20 something vese vachitaura same statement. Iwo uchiramba kuti handina kumbotorera munhu mari, handambosikama munhu mari. Kana zvese zvaanga achida kupruva achivhura mapapers ayaya marisiti ekuofisi kwake, even akakondinya nebusiness irori, it's not going to succeed. Zvataurwa naKola kuti mari yemunhu, guys, haisi nyore, because vanhu vese vachange vachichema, guys, they are bleeding in their hearts, they are bleeding
umwe munhu akatoshandisa umwe munhu akatotengesa kana katv kana kaikake the last cent ranga inaro because anaida kuti amuvhewo from point A to point B neupenyu. Iwe woita stand in the way, woita a blockage, then you expect yourself to be successful. Never. Mari dzevanhu izvozvi kuchema kwavari kuita ichange iri shamo pakati peupenyu hwake. You must just watch the space. It's not right, serious. It's not right. But anyway, kana vanhu vekuZimbabwe vaine macase number avo, everything. If everything is online, they must just proceed vamusuwe, then you will be answerable It's a there. sad reality though. The chances are it's a sad reality. But anyway, it's our country. This is what is happening in Africa. It is what it is. But moyo watave nawo guys, moyo wokusanzwa kutya here kudya mari yemunhu. Munhu wari kutoonawo kuti ari kutambura, vedu ari kuzama kuda kuita something, iwe wotonzwa kuti rega ndingoitora ndidye. Ndopatati kutaura papa dai angaita hake iye anoziva chokwadi ka he should do the right thing. Just make arrangement with these people and pay them bijana. And make a payment plan and say, guys, I'll give you back your money. That's what I was expecting. Because he knows. It's not about people on social media. It's not about us. But it's about him and his conscience. He knows the truth. He knows. Everyone, he knows the truth. Yes. That's what I was expecting. Sis Melly kuti achabuda kuti amufunge ndakakanganisa ndiregererewo vanhu kuda paya kutaura izvo pai ipo palife yake kapai. Kola, do you think it's possible? Hazvigoni. Iko kwakatogara kwatonzi haana kuzviita ozaiti ndakazviita. It can't be. Hazviiti. But we don't want anyway. We don't want it kuti azviite papublic pacho. But as we are saying kuti iye anozviziva ari one. He knows the truth. Anongoenda kuningikiri kuvanhu vacho ivavo chete zvisina vanhu. Because when you are making things right, it's not about people. It's about you and those people. I don't need to come here on social media. Ndongoya kuseri ndoita pisi yangu neni handiti ndizvo. Ndongoda kuti vakoma akana timainini pakadai togadzira zvapera. We move on. Yes. It's not about people. You are, guys. It's not about people. I wish them all the best. I mean, my victims Zimbabwe, guys, because mwoyo wangu uri kurwadziwa short. Vanhu nematambura anoita vanhu kuZimbabwe asikanaka. Vanhu vari kutambura kuZimbabwe kunonga svosvo nemuromo kuti awane $20 chaiche araise $20 pazuva guys. Ameno tunenge wahasila zvakaita sei uchimhanyiswa nemapurisa uchiita sei vese kana vanoita zvekutengesa mari. One thing that I know, and that I am promising you, that I think pay 3 months yet. And mandizo, 33 months. Because right now, tamupa free advertisement. We all have advertised him. So, and again, traffic yakawand. Now he's going to have Mirai. He's going to have many people that are going to him. Because of could indeed that he give it 3 months. I hope one will give it 3 months. The cases will come back. Chimwe chandaona hangu panenge pashanda mari nemushonga pabhuraibwa apa ndozvandaona. Hello Kola. Hello. Sorry guys. Muri right. Nana hangu mabiko tambopindawo apa. All right. Ndiriboda ndamokwira munoti dziko anomboita nezvinhu ari kungonetsa pamedia. Ndiani? Kuti imbavha vamwe vari kuimbavha vamwe vari kuti hasi mbavha anonzi dziko asi kugadzirana mapepa ekuenda kunze kwenyika. Sis Melly ndaida kumbobvunza kuti paya pamakaita live ndima rimwe zuro muchiti kana pane vakaitirwa mapepa nauyu akava successful vakakwanisa kuenda kunze kwenyika pane vakambouya here vachiti tine matestimonies. Hapana, even nanhasi tatodaro hapana. So fatina. This guy is a fake guy, guys. And mira chinzwe kune hanzvadzi vangu achitaura. Hanzvadzi taurai zveipedzisai. hapasi kunzwika zvekutaura. Chitaurai taurai chinzwe.
ndiri kubvunza kuti anonzi Ziko wacho uyu kuti Ziko ndikuti akundibvunza kuti anoita nezvei anogadzirira mapepa kanjida kuenda kuzhe kuRomania nekuCzechoslovakia nekufiju anokugadzirira mapepa ekuti muinde kunyika idzodzo. saka akabira vanhu mari pakugadzira mapepa. Ndokuhwa kwatiri kuita vanhu vari kuti takatoregwa mari dzedu. Ndine urombo hazviriko izvozvo. Okay. Saka munoti akaita zvakanaka here naikola? Mati tete? Ndati munoti akaita zvakanaka here. What is your thought about, what is your opinion on that? Nema victims acho akabirwa. Naunaka zvizvi. So what advice can you give to the victims? Aiwa, akaita zvisina kunaka. Paine muripi? Mati? Avanhukadzi. Muri kupi? Ndiri kuCanada. Alright. Anoita futi yekuya kuCanada mapepa. Zvese. Kunogona kunetsa kuno. Anoita zvose. Saka vangani vakaCanada. Tisati vawana hedu asi ndofunga vachauya hatizivi. Vanokufunga immigration kuno. Taona kuti hatisi kuvahwisisa kola, hatisi kuvanzwisisa. Right. Pakaipa redway. Pakaipa. I feel sorry for those victims. But it's one of those things. They must count their losses. They must count their losses and move on. Yatotambika kune vanhu vakuru zvavo vanonyatsokuona nekuziva zvakaitika, vanonyatsokuona zviri kuitika apa nekuziva. But unfortunately tine vana vasiri kukwanisa kuona, blinded by the love and the binga word. But ndikutama kuenda rugare riri kudecline one. But tongoti handizivi ivo ngavachitawo changamu vanhu vacho vakabigwa vakatorerwa marara, ngavachiita changamu vega, vangoitawo reverse psychology. Because vakasaita anything inongofa yakaloda, inongorova mari yacho yakawandisa. Ngavachiita ininika nditovaudza, ngavachiita reverse psychology yakuita kwavari kugokwa vainde kunobuda kuzasi kumateta uko, kumanyenda kuzasi uko, kugokwe kumanoti uko, voenda ikoko kubhinga ikokoko, vonodzifambira variko. Kuitira kuti whoever munhu anenge akavadini uri kuramba rugare, whoever anenge akavatorera mari iyeye handika asangane nazvo. Ndo zvoga, vasamboenda kune matsotsiwo mbavha dzimwe dzem'anga nemapostori dzakazara pasocial media, kupinda kuzasi kugoko kumachonyonyo kuchakasara kuzasi ikoko ndoko vonopinda ikokoko. Uri kudecline ngikiri dia, vonopinda ikokoko vonozama kubatsirwa, vasaneta. Zvinorwadza hazvo vasikana. Kufunga kuti munhu pamwe unenge watora zvimari zvishoma zvaunenge unazvo uchiti ndiri kusungirira, woti mukana wabuda wauya uwo wacho wemanesi weyo ungachitaugwa iwoyo nemakearasi, mukana wabuda wosunungura iyo wopa, handimaona munobva atongobloka zvake uchamudi. Ko paningirikini SIS MELLY, I remember pekutanga pepa akabvuma handiti paakatanga kusungwa achiti zveshwa ndakatora mari handimanzwa uyaya achitaura mukadzi yati hanzi akati ndangotaura because ndakabvuma because ndaitya. Achaura hanzi pane victim one yanga iri kupolice station yaitaura kuti ndinoda kukuuraya. Kwanza iye akati ndakabvuma because victim yaya yaindivhundusira ndoda kundiuraya. Kwanzi ndo zvaakati zvataura, vaiuya panapa vakataura.
Mwari. Kwati saka ndo zvandadi saka ndakabvuma. Vanhu vane vachimutipira vachimupa zvimaidhiya zvese izvozvo kuti ukabvunzwa zvakati woti zvakati. Vachiti vanonesa vanomuraya. Zvinonetsa. Zvinonetsa. Zvakaoma. MaZimbabweans ibvai mangongwara. Plus what I want to advise you semaZimbabweans, don't act out of desperation. Musaita conclusions muri padesperation yekuti ndoda kutoenda chiite mhiri, ndoda kutoenda chiite mhiri. Because munhu akazvinotisa kuti uri desperate ndopaanokuskama manje ipapo, because anaitozviona kuti hausi kugona nguva diki wakutoti ndakutokuisirai mari ndakutodi apa unomboverifya kana zita rake kana picture yake kana mabogus akawanda kunze kumabogus company anoadvertisa zvinhu zvekunyepa. So guys, you have to be careful. Because kuti tichatrusta vanhu vezvinezvi zvakutonetsa tichatrusti vanhu zvekudaro. Kuti uchaziva anoita chokwadi neanoita nhema. Taisa confusion pamhuri yedu yeZimbabwean community chaiyo. It's so distorted. Hello, dear, what do you say? SIS MELLY. Did it right in? Ndadzangu kuti saka vose vakutoramba shuwa kutoti handisiri nezvokwadi neinformation yose yakabuda pashi maproof osakazara kudai nairi iko takashaya kuti ndibhosi vepo vanongoenda kumainbox emunhu wose kungovati halo vaizara kumainbox zvokudaro here akati kwanti vari pabusiness handi vari kutengesa business ravo saka vanotouya kuinbox vanoti wangovasekerera ngovakomenda ngoti bhosi avaitobva vatomanya kuinbox kutoti urisei vaivara madhubhe ndoitira kuti vaende kunze kwenyika nakangoti zvakaoma. I just wish them all the I don't know guys, but yeah, I said zvinodongozo ameno inavawira tsitsi really. Amen. Zvinorwadza guys. Vanhu vari kunana gokwe uko kumaruzevha uko guys kwekuti munhu ana achitambura toyanzoona kuti musafunga kuti munhu akanzi ari kushanda kana muhospital kana ane mari vana achitambira tusenze atoita kuunganidza kudai because anaida kuti amuvewo from point A to point B. Mudyira kamari kakuvasikana izvozvo. Hatina moyo wakaita kuenda chaiko moyo wemaZimbabweans. Pakaipa my sister, pakaipa. But SIS MELLY musamira henyu kuramba muchibatsira vanhu the way you are doing, my sister. I do appreciate you. You are doing a great job of which regai ndimbodzimira idzi dzevanhu vanenge vapa vanhu mari havo vega. Regai ndimbodzisiya idzi. Ende dzimwe ndonoona muchibhashiwa muchinzei wakazodii. Imimi ndima kutotukwa pamusoro pacho pekuti uri kungobatsira vanhu, kutukwa zvangu hatina basa nako because tatojaira kutukwa kana shungu handimaona asi kungoti ivo vanhu vachona ngavachimbodzidzawo vega vambonyatsokungotorerwa mari vambonyatsoziva kuti vachafunga mashoko edu kuti but vaitaura vaya mbuya vaya mai vaya vaitaura kuvabatsira henyu musaregedza, but just warn them kuti guys be careful, musangopa vanhu mari dzenyu, musangotaura kaeveryday, musaenda kunganga muchinova mari, musaenda kumaprofita muchinova mari, musaenda online kwacho muchinzvinyi kune kwacha mabasa muchinova mari. Unamangwana munhu muchitaura ipapo akabvunza kune ve last week chaicho vanenge kamupa mari last week but everyday toga chingozvitaura saka chiti regai timbosiya anomaona timboita dzimwe timbofambira dzemaintenance zvirume zviri kugabhadhira maintenance but zvakangoma zvino mukavasiya mavasirani SIS MELLY aiwa pakatomboshaikwa kana socialite anombomira nadzo chaiko chaiko vachatonyatsokuona kuti zvaipa because masocialite ese so far right now antika mazhinji achona right now ari kubheka up kamunhu ari kunze akaba saka kusina munhu achamirira justice idzi kukasara vashoma maybe really handiti hwave yema uyu
yema 500 but atizivi edu aufatrities because haina kuudzoka evidence. Kune imwe futi. Ameno yawa hapana kwelangu yakataura but hapa mwanga achijoka zvake because hatina kuona evidence yacho. Yeah, meno, but Mwari ngatibatsire shem. Uh-huh. I just wish them the best of all the success. Pavachai ita hand over case my cases avo. No, Justice. gavachita sevanhu vatema vaite zvechibhoyi. Ah, waita zvenyuchi here SIS MELLY. Kana zvegudo chairo. Chiti iye wana zvaanotaura. Yes, Maya ishamurisei. SIS MELLY nangu yazokudzai tika don't even worry about people going around vachitaura zvisina basa kuti mamhanyira nyaya kuzodii. Pakatanga kubuda nyaya dzachikiti, people were saying the same, but chikiti akatoenda kujeri, akatobatwa kuti Joshua imbavha, and akatobira vanhu mari. Saka it's just a matter of time, just to sit now and watch and enjoy the show. And it will be very, very... That's what I'm saying. That one that is pay 3 months one, it will all come back to you. Chatombomira right now. Tichazomirira kubvunza paya painga pachinzi vana SIS MELLY muri kuvenga munhu ye mune godo. Chandoziva it will come back. Rigati let me watch the show. Rigati watch the show. Say Kama is a bitch. He knows the address. Yes. And my prayer for him is it will not end in tears. Because nyika yaari yakasiyana nekuZimbabwe. It might end in tears because achabira asingabirwa. Aiwa. Unoboti nyika yaari iko kuZimbabwe kwandi kwacho kwaipa kani Joy. Kwaipa kuZimbabwe vanhu vaipa kuZimbabwe. Kwaipa. And also kuvanhu vanoda zvemavisa. Ini ndoda ngoudzowa hama dzangu, my brothers and sisters. Please don't give anyone to do any visa for you, especially kana ari kuAfrica. Iye kuti ave ari kuAfrica because they can't go abroad. But they want to process you. I'm coming back panyaya yamufundisi vaya yanga iri panapa nezuro. Yes. Mufundisi vaya vari kuSouth Africa so vari kuitira mumapepa ekuAustralia. Ivo havadi kuenda kuAustralia. Thank you, that's my sentiment. Ndizvo zvandichitaura izvozvo kuti unonditira mapepa uripo paAfrica asingadi kuenda kunhingi kunze ndiani. And also kune vacho vanoda kuitirwa mapepa ekuAustralia, you can actually do them wega pasina agency. And zvese zvavaitaura nezuro, unfortunately I was at work, I couldn't join the live. Kuti hanzi insurance yemastudent inodhura, anonyepa. Mainsurance ariko akawandisa, unongochuza inoenderana nemari yako. Nezvaunenge uchida kuti zvibhadharwe painsurance iyoyo. Ende zvekuti ndakabhadhara machaji ekuti zvinhu zvizodai vave baba vekuAustralia ndo vakadyirwa mari yavo pasina kana chakaitwa. Hakuna mari inobhadharwa usati wakusubmita application. You submit the application over waita payment at the same time. Saka ndikungoudza kuti kana pane vari kuda kuzoita zvemapepa, go on Facebook, any country you want to move on to. Ukangoti moving to UK, pane magrupu hopo. And especially ukapinda kure varungu, it's free advice. Hapana nokubhadharisa, unotobvunza ndapuwa fomu rakati rinofirwa sei, they will help you. CV inonyorwa sei, they will help you. Stop giving these scammers money. Please protect yourself and protect your mental health. Kune vanhu vane nungo dzekuenda kubasa vagarira kungobira vanhu vanoshanda zvakasimba. Musavape mari. SIS MELLY pamberi nekubata mbavha, musadzokere kumashure ndemusaore moyo pamberi nekubata mbavha. Manje vakuda kuora moyo SIS MELLY. Pakaipa guys. Zvinotokupa stress kutemesa musoro nyaya idzodzo. Kutemesa musoro zvatichitaura everyday zvamuri kungokwama tata vanhu vari kudiaspora kuti by the way indai pamalinki mudai but ndizvi. Ingatogara tichingotaura one. Google muchati kushandisai Google idai pakati malinki muchikanda but munodza. Our problem is vanhu vanoda kuitirwa zvese spoon feeding. And the problem yedu as all youth maZimbabwe tinoda kutedzera kuti tanzoti MELLY aenda kuUK, tese taida kuenda kuUK ikoko. MELLY wakazoita sei, tinoda kuti zvawakaita izvozvo titedzerewo izvozvo. Usingazivi kuti there are so many ways to kill a cow. Yeah, true. Yes. A lot of things you can just do on your own. Nezuro vakaudzwa zvekuenda kuAmerica nemamarathon. Nyika dzese dzine mamarathon, go and research
You can go to any country with a marathon. Kana last month handiti ndanga ndichivaitira yeDV lottery ndichivadzidzisa papage pangu apa kuti guys chinhu ichi unongochiita wega ukatowina wototakurana nemhuri yako zvisina kubhadhariswa mari kana kuita sei. I was teaching them but you know I don't know kuti maZimbabweans moda kubatsirwa makaita sei. Munongoda izvozvo zvekurohwa mari izvozvo zvekudyirwa mari ndozvamoda mangwana moya muchichema futi. It's sad though. Very sad. Very sad, guys. Usingazwisise munhu paunenge uchingonzi ndipe imwe 10,000 ndipe imwe 20 pasina zvauri kuona zvinenge chimbofamba sei pasina kana progress uchingoburitsa mari akawanda kudaro zvakaoma wotokoka vamwe kuti handei munobatsirwa wototanga mari asapana result yako usati wane yako testimony wakutoti kuvamwe uyai tanga waona kuti vamwe vakushandisirwa mushonga because hazvisino mozvo zvisino mawo kana neni zvandinetsa ini kuti munhu vanhu more than 20 anyway maishakira thank you for the life and thank you for helping my citizen rambai makadaro rambai makachidzvanya chimuti musambotyisidzirwe nyangwe mukatukwa naivo futi vari kukutukai soro yavo aikaka asi tiri kutukwa mucomment section handi vangu vachingoyasira zvanoda here pacomment section but guys chero mukatituka henyu tiri kutokubatsirai tiri kutokuudzai chokwadi kuitira next victim amangwana because you four pray of the same thing. So it's very important if you take this advice that we are telling you whatever pamapages edu pamapage pamaSIS MELLY kungotora advice kwakanaka and use it for your advantage and protect yourself. SIS MELLY regai mama Africa vadzike zvavo. Mama Africa iri both. Thank you very much. Okay my sister, right. Enjoy your night. Thank you. All right, so thank you guys. Regai ndinde kunovata. Me, I'm going to sleep, guys. I'll see you. Regai timbovasiya guys. Timboona kuti vanhu vachasvika kupi vabatichara kudai so mangwana anenge akazara. Saka the best way kumbosiya umbovatarisa uone kuti vakuda kuita nezvei. Asi kana ndakangodhiniwa ndikangofunga ndongodzoka. Tongofambira mberi tongotanga kungoenda mberi but vheko masoko angu andinokusira ndewayaya. You know the truth. Do right by these people. Vana vapengi wangu mari dzacho dzakawandisa vana vese havazongonyarari just like that. Unogona kubudirira nguva yakawanda yakareba but one day zvinogona gava rinogona kudambura musungo. One day chete gava rinogona kudambura musungo. So just do right by these people chete. Just do right by these people chete. And one, just do right by these people. Then yeah, I mean, so guys, I will talk to you, Zvakare. Yes, but anyway, I mean, so guys, chobatana Zvakare, andika mangwana busy mundu on. You will see me the day after tomorrow, guys. Bless you and take care of yourself. Good night.